Utombomira ndachidaidelete ndikatanga futi panyuwani. Makola za kufona imbomira ina ndadzima live ndikatanga ngavambomira ndokufonera ibheki imbomirai ndokufonera ibheki imbomirai ndokufonera ibheki vanhu vakuramba vachifona stereki. Hei mandidzilitisa live yangu yanga ichinakidza vakomana vanhu vekuyoutube vanenge vakaimirira. Hei asi madhayaris ka vanhu vekuyoutube vakatoimirira live iyoyo kuti shuwa imi madhilitisa live yangu yaenda god. Yeah? Ayaenda zvai. Live yangu gone. Zvakaoma. Right, vanhu vari kufona kwari kuita manje vari kufona pafoni pako ka asi zvayatsoita hanzi simagona madhilita orit ndadhilita sando dzangu munazo nditengera cold drink zvikabudirira izvi kuti magara South Africa ndinombondisa pachaya yeumambo umombondisumudza ndakagara pachaya yeumambo nokuti nokuti ndinenge ndichinzi yesru ndinenge ndichinzi vanoda kugona vanoda kusvika vanogona vanoda kugadzisa zvinoda kudai mugaizi mukagosa kuti ndine mapepa anditika ndinawo andina chekudi kana kuti nditotoitirawo vana kuti vagare munomu nditotoitirawo vaningina vangu vari munomu nemadzikoma angu asinawo pekutangira vari kungwavhangwavha kuti vange vakagara zvakanaka. Moti kupisa kwevanhu kunonakidza gaizi kana kumanikidzwa kuti ida kumusha sotoda kuenda kumusha hazviiti pakaipa kuzoti madhayaris anenge achitsiura kapi ndotimu rangu iro riri kwandaratondiiti daiso ndinongoteedzera kuti ndotimu rangu parinotoona pandakanganisa rototaura kuti SIS MELLY gadzirisai apa diletai asi zvoiti kuita naro navo sometimes because totodawo kutsiurwa ka ndozvo chaizvo totodawo kutsiurwa hanzi sei madhilita life ayanda yanga yaita chimoto pakati rufaro peji wanonoka ndatodhilita live yanga yapisa pana pate live yambopisa pekutanga but nazi ndidhilite nemacomrades saka ndadhilita hanze a good comrade. My sister masikana say how are you my sister today kuri kunzi hanzi izvo mapepa ari kubuda nemusi Thursday saka indakudzai ngati guys titufa ngohorusanisa vanhu andakuzai ndikati sisi titufa ngotamba kuzvavari kuti hatibvumei kupusa tirwisanise zvigo teme vachafokasa vachirwisanisana ukako vanhu vanenge vachitora mapepa vanenge vachipiwa maasiramai hanimaona vanenge vachipiwa maasiramai plus iyo nyika yemunomu ichitanga kutoona kuti zvinhu zvatoipa nokuti truly speaking gatsara chokwadika zvavari kuda kuita ikapatika dhudhuzile kavari kuda kurega dhudhuzile uyu achiita zvavari kuitaka zvinoku zvichakonzeresa hondo zviya munyika muno muchatsvuka ropa zvichakonzeresa hondo ende kana venyika ino vakuru venyika ino vasiri kunyatsokuona kuti panotori nemistake hombeka zvavari kuda kuita zvinoda kukudzai makamboionepi nyika inorarama isina vanhu vekunzei nyika yamakambona inorarama isina vanhu vekunze ndeipi munofunga makazvitarisa imimi wamunoona imimi achiita basa rekunotengesa mumutakishopu achimirira masendisendi ma5 cents niwo munhu womunomu ndiani hazviitiki vanhu vomuno havaiti izvozvo agosungirira ma1 cent ekutengesa mazimba zvinoitwa nekuzhava vanhu achiziva kuti anotenga manje nemari iyoyo hazviiti saka hondo iri kuya ende mirai zvenyuka tikuda kuti zvisvike ipapo muchaona by July mafuta ekufambisai tengeta kumatenga 30 rand per liter ndopo vachasvinura nevambozviita zvavari kuda kuita ini am just praying kuti zvavari kuda kuita ngavavharise matakishop zvise chichivavhariseka vana vaenda muziva chavharisa roka zvomira tida kuona kuti ndachanotenga chingwa kupi marokesheni tida kuona nokuti hakunawo munhu anotikwa ndoivhura chokupa nemunhu ane jela vanotirana jelas pachavo munhu wemunhu akavhura takishop apa vanhu havaidi kunotenga ipapo vemunhu vanonotenga kune forena izvo vanoita vanotenga kune munhu wekunze aya diletwa letu chimunya chadiletwa wena pazokuitawo phone call yapinda unexpectedly right saka
mira ano mwanangu ekubikisa anenge akupa 150 pana December mafuta nonga chitenga 150 guys mukasangana nepari kutengeswa mafuta ekubikisa akachipa ari pa special please tenga ikana une mari tenga mafuta koise mumba manzwa mukasangana nepari kutengeswa mafuta ekubikisa zvakangoita kafuta kuti aiwa ndikuzvinzwa Julie but zvakanaka tingo taura in passing kungoudzawo vamwe vasiri kumbonyatsokuona zvikuitika ukaona wasvika pane sero pari kunzi zvinhu zvakadona animaona tendai katuri notengesa mafuta unoyotenga kwandiri animaona pazviri kunzi zvakatengeswa zviri paspecial please tenga ukasvika pari kunzi shuga iri pasi tenga uise mumba safe iri paspecial please tenga ndoda kutokudzai because kwazviri kuinda kubera apo pakaipa animaona right hande kunyaya yedu guys hadzikire kunyaya yedu but chanyaya yakuitika ndekudai so guys manje andika munin'ina wangu yacha kuti adzokorodze nyaya hazvichaiti maona nyaya yachidzokorodza hazvichaiti kozi kwabva nenyaya ndokure hanimazviona hazvichaiti kwabva nenyaya asi takutoichinja game manje ndofunga vanhu manzwa vanga vari pepalive yekutanga manzwisisa munin'ina achinaritsa nyaya yake yehu ashawo napasta vekuchechi zvakamukonzesa kuti apesira apinda muchihure handitika zvakatanga nemurume asi hatisi kuita kuti mablame but zvakatanga nemurume ndiye akatanga kuita ashawo handika aita ashawo kunze dozeti rikangero nyimwa bonde mumba nokuti murume anga asungwa handiti muprocess yekunotsvagwa kubatsirwa kwake nemurume vakaenda kuchechi vakanoudzawo mufundisi wekuchechi aniti kuti ndozviri kuitika mumba mufundisi akauya kachinemaifundisi achinamatira dambudziko kuzosvika mufundisi achimubvunza kuti zvaakuita here kumba zvaakuita here achingoti aiwa sa zvaakuita kusvika mufundisi ati ndokwanisa kubatsira dambudziko rako here ndopone chikunamatira tiri pere uku ndichikushandira futi pasame time saka mufundisi wangu akuru wadouble job vaiti kunamata voti kushandira voti kunamata voti kushandira voti kunamata voti kushandira saka anzi vakashandira munhu zvokusvika pakuti mukadzi uyu angariwo mumba uyu nemurume wake uyu angosvika pakuona kuti ndave kune imwe nyika zvaanga asingazivi mufundisi vaibata basa ndokutara kwanga achizviita hanzi mufundisi vaibata basa animaona kumba kwanga kusisina moto nokuti girlfriend yanga yasunga handiti kuzosvika murume arware yafe apa murume angatene chirwere mumba akasaudza mukadzi akazozviziva kuti vave nechirwere paleta paya animaona murume akazorwara akazofa animaona saka ndonyaya yanga iripo manje maruza vasi vanonoka kusvika manje kuti ndichakuti adzokezve guys nyaya yacho yakareba naimikoraiti votai ndogona kumufonera votai mucomment section toita zviripo sata kuti tichiunza madozeti nemaashawo tichinyatsotaurira mucomment section zvise nevarume vachona nevarume vacho ndovana mupara nzvongo vanofamba vakarembedza nti tichinzwa kuti nemhaka yei vari kungoramba vachikuita zvechiu zvekuhura izvi saka matikudiki votai tinzwe aiwa ngadzoke kola sesimele adzoke dzitakamata tuwani ndawani zvaraini hese ngirozitando but kola akadzoka kanenge kufa utaoneredza kuti wani so that vanhu atenge kunzwisisa but iyo taura nekuti anenge achikuzwa ari kucomment section taura muwakhona wandirwadzako zvawangochiita kuti anzi big house aita basa rekuti aipopota siyenga unzirwa chirwere mumba inde unganyara unzirwa chirwere nemurume bomusekerera aiwa hauna kunzwisisa ipapo munhu paanga kudanana nashofe anganga ane status yakafanana udhara urunzwa vakasangana vakafanana udhara shofe ndiyakaya nechirwere chamumba sesimeli shofe ndiyangasaga chirwere kunze akaya nacho mupaka pamukadzi aigara achipopotera murume wake shofe iye akutanzi ndiyafanira kugariswa paipopota mubig house aigadzirisa mukadzi akazototuka murume wake zvagara because murume yakahura ndiyakaudza kurwara mumba ngashaudi haadidipisi murume yepese pari mukadzi enatori big house zvinoigara achipopota everyday because ndokandiunzira chirwere utanzi binyarare ndotaurisa chiko ndikurwara nairaitinao nenyaya yako ndotopopota ndinyarare sesimeri batai makadaro hanzvadzi batai makadaro tatsikwa nestate tatsikwa neprovince aiwa chikafu ndabika udhara ndinandiziva kuti ndikukurumidza kuya palife ndinongodyira pano monditenderawo tatsikwa neprovince ramba wakadaro hanzvadzi muri sei ndinosimba makadizvei aiwa tiri palive tiri palive handei nenyaya
ndabhozi iri kurezwa kanyi yevarume kunzi wai varume vari kubhihevha in this way inotichi yaye ishu manje bhozi paikuita ishu aka iri kubva kuti mwanakomana kana kuti mhuri dziri kukudzwa sei handimugoni kuti nguva ino tanyanya kuti vana vari kukurira kwana mbuya vana vakura vane masingle mothers inoda kuti chisa you find kuti vana chavo chavoedza kuti vanasikana kana kuti vanakomana vana pavagona kunyatsoona kuti family inomira sei kana kuti family structure yakamira sei hapasistina saka by the day mwana ari ngoti environment yakura ari iyoyo zvakangokura achidzidza bcause ndo zvinongoenderana naye ona saka nyika yacho yese manje ndo payavi kungotiko kungopatsanwa kokuya kwaungaita extended family ikokuya kuti vantu akungodzviraramira yari uku bcause zvakangofanira kuti amai chaicho vakakura vane mwanakomana what values dzavanomudzidzisa dzekuti agogona kuve baba mangwana chii chavanoziva chinogona kubva kunababa kana chinogona kubva kune murume chavanomudzidzisa kuti iye agogona kuva chichizoita a2 inozogona kumupa upenyu mangwana kana kuti raramo mangwana. But Kola, so are you saying Miraya Gadzi? Are you saying kuti mimi nechi toti munoza kuti panyika panapa 90% yevarume kana ndiri right vanochita zvisezvi including vana baba vedu vakambozviita kumasuro muri kuti vese vakarerwa vakakurukudzwa zvakaipa ipapo ndo pane nyaya manje vanzi charity begins at home wozi munhu awazogona kuita chekura bosi kana mwana zvakura kazvisiri mari anozozvidzidza kupi bosi kazhinji kazhinji zviri kuzoitwa nevana hunhu hwavari kutora munharaunda but mumba chamo chaimo hamuna dzidziso inenge yabva bosi that is where the whole thing is. Saka vana zvavanozenga vari kukunda kumastreets uku ndo zvinhu zvaanotora achienda nazvo neupenyu hwake. But Papa, I tend to disagree with you, Anjanzi. I tend to disagree with you. Do you know kuti tine vabereki kuti anokura achidzidzisa mwana wake shoko ramwari ari very strict nenyaya yekuti mwana kura so achimudzidzisa zvese paupenyu but akura chete mwana yeka anongonochitira mukadzi wake asi kumba akura achidzidziswa kunzi imi mukatobvunza mukadatisa kuti even kola uyu handikapa mwabva pana pakachinda kazodai kadai tikadatsvaka background yake anogona kuva kabuda background yekuti inotokondema zvisezvi hanomaona but she went ahead and do that. Imimi Anjanzi muri married here. Imene ya married. Kwanzi mukutaura nyaya nezuro ndeipi. Anjanzi Kola nyaya maiona ipi nyaya mukutaura nezvayo. Nyama mchitaura ivakadzika vanga vachinanikira mukadzi akadani angane murume wake akabenga akasungwa enda watowatisi. Akazopedzera akudana navafundisi notowatisi. Akadana nemufundisi. Akadana nemufundisi. Saka tiri kufambidzana saka ndiyoyo nyaya yachona saka ndiyoyo Anjanzi muri married. Ine married by the end of the day. Alright. Mave nenguva yakadi muri marriage Anjanzi? Indotone mwana une 30 chakuti yezi ndatone vazukuru. Okay. Mudzimai wenyu ari padialysis? Mari. Mudzimai wenyu ari padialysis? Ari padialysis. Saka nyaya medzi dzangu hadzibudi. Dei angasipo padialysis achida kubvunza dzimwe medzi. Saka naaripo medzi dzangu hadzichabudi. But mubatise Anjanzi. Munoona kuti izvozvi kumba kwenyu kamunenge muchitsara nevana every day. Kuti mwanangu this is not the way to go. Mwanangu imi mukona kuti kwamutori uku kunzi kuchando kwenyu kwamuruma nti kuvana like vamwe vana vanopinda muzvinhu ndinombofonerwa nevabereki vachiita kunga chazviita depression yevana vachizama kunzi vana murodhi kwenyu kokoko kune nyaya dzematombo vana vachisvuta vana handikwa kune mutemo kuti mwana akasvika 18 years anenge kuita zvaanoda. Ipapo rigai ndikubatei. Because problem yevana kazhinji ndinoti kana muri mumba imimi munafadha diaries. Muchiudza mwanasikana handiti muchiti chiri wrong
handiti vadaunzi akaenda kuna baba achinoripota kuti baba ndakumbira mama kandati mama zvakati mama varamba imimi father diary zvakangotora semustanzi yamatora imimi pekutanga mwana iyeye anoumbika but mwana akati amai vari kutaura zvake baba vari kutaura zvake manje haumbike manje because ipapa ndo pane nyaya because ana amai vedu hakusi kuti ndiri kublema but that's the honest truth because kazhinji vana vanohwanda nana amai because vana baba kunonzi kumatatu saka ana amai ndo anonzi matero saka ifanira zvimwe zvinhu zvinoti if their father suggested handitika amai zvimwe zvacho vanogona kuzozvire utsiru vanozogona kuzozvire nenzira yavanozvidutsira nayo but by the end of the day hapana vaonenge vachinatsira handiti because mwana iye akazongobuda mugwara chete it means ini naivo tese tangopinda pakambanikana mwana because that is where the thing is isu takakurawo isu hakusi kuti musikanzwa yanga ichikoka kuti yanga ichida musikanzwa yanga iriko because taitorairwa but munhu unenge uchitoziva kuti zvandakuita izvi zviri wrong ende manje chakanakira kuti munhu agara achiziva both sides kuipa kwechinhu nekunaka kwechinhu kana akawana chaaita akagona kukanganisa kwekutanga kechipiri haadzokorori but mwana agara asingazive what is wrong with the right iyeye manje ndiye munhu anonetsa manje by the end of the day. Right, we are learning every day. That's something. Hanzi anza kumwana ngaite one. Kwete kuti mwana nda kuna mai, but I think that's a point. Mwana nda kuna mai vosikuta kuti amai chakati mai voti hazviito enda kuna baba voti zvoita ita so. Kwakutokonfisa vana. Bosi ipapo aka munenge makuita makwikwi. Bosi mukuita makwikwi ndo pamunozoona vana vachitora masites kuti no ina go with amai. Bosi amai ivo daunzi kuti tiripe vanhu ndakuenda kutrip ndoda kuita chakati. Baba vakati no mari handina amai vanti hano rega ndimhanye ndichakuitira baba vako vati havakwanisi saka already mwana akutoona the other side kuti saka baba but amai vanenge vachida saka ifanire wabvise mwana futi akaita musikanzwa weza kuti kuiko kwaaenda iko kwachinzi namai aiti kufanira kuti amai havagone kutaura bhozi vanenge vatsautsira vaita zvavo zvavafanira kuti handiri iniwo baba ndienda ngoitawo amai vasingazivi zvakaipo it means ndakuna amai handichagona futi kuita sei kutaura ndosaka maiona kudhara chakakura kumushanda naamai kaizvo waiti wakaita musikanzoona amai vaitora bhandi kana shangu zvekukutina zviyani baba vakauya baba vachitouya tange tori new nyaya haumbonzi wakarohwa unototangidzwa patsva mona saka izvo zvaka taizviziva by the end of the day saka ndosa muri kuona bhozi neishu yekuti manhingire ana ma2000 ndosaka vakuita kunge vanyanyaita wauti too much inguva yavakurira ende nayo ishu yekuti imi muri kuti marights evana kunyanya but right yemwana aka hapana chamuri kuvaka mwana wayo bhozi mumubata mwana sezai but riri zai chaizvozvo musoro rinoputsika rinobva raputsika bhozi imimi ita zvinhu zvekuti munogonera mwana ore mangwana rake kwete ranhasi isusu are worried about mangwana isusu vabereki tisipo kauti iye akukwanisa kuzvimirira ega anogona kumeka a decision here. Right, thank you Azadzi. Saka nhau yacho ipapo aka ndopaengori chete ipapo by the end of the day izvi zvataurwa namai ave kuita chihure zvekuzoti nenamhingire is very wrong izvo vanhu vakadzi ndo zvatogara chitaura zvakafanana neni baba kana toti handingopa semuenzaniso kana ndisati mukadzi handifanira kubuda kunze handiti ngatingotaura no amai mwana gumbeze rakurisa kana kuti tatadza kuwirirana vanhu igose patorisi handiti umwe ndomwe akazonoita zvaanoita anoita but abva pane mumwe anenge asarambidzwa ende haisi mhaka manje bozi mumwe nomwe ane upenyu hwake hwokurarama hazvireve kuti just because tasiyana kana kuti vanhu vasiyana munhu achakwanisa kuve ane upenyu hwake still ane upenyu hwake but wazvipatsanura izvozvo ndozvingori fair ende hazvina nhongwa ndopamunozoona vana kunzi vana vaakuzotukwa especially isu vana baba tikuzotuka kazhinji nevana mai kuti vanotuka hatirambe baba vako ranga riri hure amai vako vanga vari hure wacho bhozi ndizvo zvekuti izvi unozviita
kuzviitira uri pamurume zvozobatwa kuti zvakuita but already aka munenge magara musanzwisana maona saka chibva mangogara madambura kana kunzi musanzwisana mumwe neumwe oenda kwake uyo unozviitira zvaanoita anoenda kwake ende hapana zvipomerwa bozi mumwe neumwe abva pane mumwe. That is where the want to is. All right. Thank you very much, Abdaz. Thank you very much. Thank you. No, you're more than welcome. Thank you, my brother. Right. Kwanzi chai kuti vana mapa wanti kwa pa vana apata ugwapa mashu andika mashu wirani sheweze kuhawa. Right. Taura. You're right. Kola, mnini wangu you are very bitter. What's going on? What's wrong? What happened? Unesha warukushunguruza ere mnini. Saka iwe semukadzi washofe iwewe you related anti zvanga zvitaura you could relate anti unonyarara sei taura kokola burisa zvipamoyo pako kola burisa pane nyaya iripo apa you can relate pane zvakaitika zvakati gwarashawa mupedzere zvako mukomenzekisheni imomo pedza kola mupedzere ndakupa go ahead mupedzere ashawa pedzere iwe kana kuti ashaura ko rimo pedzera ashaura mukomenzekisheni mupedzere ndakupa go ahead pedzera munhu ashaura murume wako rinotera bhadharize ndiwangaona chinhu chatambori bata wati pafo namba yenda mumfonera ndiwachiti panhamba tasakata timufonera tichimupawo nini kuti uchazokanganisika iwe ndewatiti panhamba yakata tomufonera panapa tichomuudza kuti hona kashamwari kwaramba chikontinya zvichakuipira kuti ungarohwa nemurume anti saka murume ari kuda kunokunyeya kuti ashawo iroro ari kukunyeyawo kuashawo kuti saka iwe wakazoziva sekuti wakaziva seti murume wako ari kukunyeya shasha uri kutuka nazvo iye akanganisa rekapopo kuti urikugwadziwa aurikugwadziwa popotako apopota urikugwadziwa Serious?
Sorry akukola. Sorry Kola. Sorry mnini wangu, sorry, I understand. Alright, sorry mnini wangu, sorry ne. Shame. Right, hanzi nditori bita ndingatadzi kuti abita zvechokwadi nokuti inini zvandakatigwa nemurume urero ndituka nezvinhu zvemumba mangu zvarinenge chiudzwa apa iko zvino right now ndakutoma mapirisi nekuda kwemurume ushu anomaona. So we sometimes we have to put ourselves in their shoes. Shame. Hello Kola. Hello Sis Melly. Hello. Maswera sei Kola? Maswera sei. Nyaya sisi ndainzwa vanga vachitaura vaya kuti vakadana nashofe, asi chandoda kuvakurudzirawo ivo vana sisi avava vanodana nevarume ngavangwarirewo kutenga masarivhita vachizotengerawo vana kuzimbabwe kuti vana vanenge vachidya poriji inenge isina shuga. One, ngavarege kungwarira kutengera matoothbrush. Namunzwa achitaura zvetoothbrush wake mwana anga atengera toothbrush kuzimbabwe here handizozivi, handisi kuti ndiye, asi kuti vamwe vese makambonyatsa kutarisa vana vamagirlfriends zvavanenge vakaita vazhinji, handisi kuti vese vanenge vasiri presentable hameno zvavanenge vari nguri, especially vanosiya vana kumusha. Saka chidzidzisowo kuti kana uchinge watenga toothbrush chitenga mbiri imwe uisa pabhasi, kana uchinge watenga serivhita chitenga 2 usenga imwe kuna mai kumusha, kana uchitengawo boxer short wotengerawo nevana nekuti vana vari kufamba nyakusi dzese dziri pashi idzi handiti. Saka ngavarege kukoshesa varume vevamwe vanhu vanokwanisa kutekewa care of vakadzi vavo. Endewo vataura nyaya yashofa yava, shofa yava vagarawo ndofunga ichapawo zvaro. Hapana munhu asingagoni kubvisa bvudzi tisingadi kureverana nema, hapana munhu asingazvizivi kuti bvudzi rinobvisiwa, ende haritombomiriri kuti mukadzi harimiriri kuti ndinofanirwa kubviswa naningi bvudzi iroriri handiti. Saka chidzidziso chatoda kutongovadzidzisawo ivo vasikana ava kuti kana vachinge vaita zvavanenge vachiita ngavarangarire vana nevabereki, vasangongwarira kutenga mapenzi kuziva masaizi evarume vevanhu. Vana vavo vasingazivi kuti vanopfeka mabhurugwa masaizi mangani. Ndatenda hangu. Amen. Thank you very much. Thank you very much. Right. Inzwai guys, panapa ndikutora munhu wese whether uri ashawo uri DOZ, and I'm taking everybody munhu ari pafungwa dzake, anditi whether uri small house uri ashawo kana kuti uri DOZ, we are allowed to come and give zvaunoda kutaura iwewo wakazvimiririra. Hanzi asi musati matanga kutengera varume vedu masirevhita muchivatengera matoothbrush nezvekugeresa izvi. Hanzi iko venyu vana vanazvo here? Wauyawo nemwe engukola aizvikola dzoka futi. Halo munin'ina. Hello Sis Melly. Andodopindura ukula vari kuti hanzi izvoni unotenga matoothbrush anonzi ungakola munhu ungasiya vana vako uchitachitambura here. Aiwa, hauna kumunzwisisa iwe forogo nyaya yako yakwira neiwambozorora. Ari kuti mukadzi musikana yanga achitaura pakona apo yaya akatinatsa nyaya yake, achitaura nyaya yekuti akadana nashofe aniti after pastor, andi saka ndiye wanga achiti wana wako wangu waitengera here matoothbrush sasati watengera murume umwe munhu. Haasi kutaura iwewe. Aiwa, ndinoda ngokumukorekta, hatisi kutaura, tiringokorekta nakuti vana shofa vanototengera vana vanenge vatori up to date. Aiwa, saka musi kunzwisana futi papo because iye ari kureva ashawo kuti iwewo uchizotengera boyfriend murume womunhu uyu matoothbrush, iwe kumba kunenge wakasiya vana vako vanenge vanawo here matoothbrush. Obvious Sis Melly. Nokuti mari imwe inenge ichitobva kuna shofe ichitotengera vana vanenge vatori up to date. Vana vevashawo. Alright, Kola. Alright. Thank you very much. Okay. Sure. Kola, hello. Kola, hello. Hello. Yes, Murise Kola. Zimai my phone. Zimai my phone. Zimai my phone. Okay, that's it. Ndaida wangu komenda wangu kuna kola uyu anga
arikuratidza kuti antori nebitterness but manje akaita bitterness pasisimelika hazvishandi sei ndiri kudaro nekuti apa toda kuti dhibheti yacho igonakidza tese handiti zvino manje akaita akazotsamwa hazvizoshandi iyo nyaya iri kutaurwa pane pavambokomenda mimusi hanzi munhu aungarege kupopota wati handiti kana tichitaura nyaya yekuti vanhu musapopote mudzimba womusisimeli its not like kuti regedza upopota ndakupa example yemuroora wangu ini muroora wangu hanzvadzi yangu yakaita girlfriend handiti ndobva vaita mwana nyaya ndobva yataurika ndobva yapera handiti hanzvadzi yangu aida kutoramba muroora wangu tikati no mukadzi harambi kuri zvinhu zvisina basa zvinhu zvechihure izvi nyaya ikagadzirisika. Hold on call. Hello. Alright, uri kutaura nyaya imbomira wakadaro timbopedza nevari palive manje uchadyirwa airtime manje kata uzofona futi uchadyirwa airtime right hande imberi kola hanzvadzi yenyika dii pakatoitwa mwana wechipiri handii zvinhu zvavo zvese zvagadzirisana zvanaka sisimeri murume sisimeri murume haufa wakamugona murume akafanana nembwa kunokwarwa makwati inotosiya bhonzo rawaikandira pachimhanya kuri kukwarwa makwati kunext door murume saka murume haufa wakamugona okay nyaya iya yapera hanzvadzi yangu ndobva yaita imwe girlfriend ndezvamanje izvi ndichizobvunza hanzvadzi nhai mukanya chakutumai kuti kunyanyoita girlfriend chimbondiudzawo kana muroora wangu ane paanotadza svikanzi hanzvadzi hazvireva kuti kuita girlfriend muroora wako handimudi ndinomuda bati mukadzi wangu anoropora mukadzi wangu haana zororo pakutaura ndakaita chihure ndakatadza handiti but ngatichitaurei kanyaya ipere zvinongana totaura nyaya iyoyo now its more than 7 years sisimeli kungotaurwa muri kunzwa zvinoshirini chero kwandiri chaiko muso vanobhondorana nyaya dzese dzinotanga kusvika kwandiri ka izvozvo hanzvadzi yenyu haana kurara pamba hanzvadzi yenyu azodai makoti imbotora breki unyarare handiti usabata foni yake imbotora breki unyara ndozori murume wako unomuda ine unonge uchimuchengera but nyarara kana ndisinyararaka don't keep quiet like utangori zumzum handiti reduce your volume musataure nyaya dzekare nhasi nekuti munoramba muchingomutsa chironda chakapera but inzwai munzwe mainini tinobvumirana here kuti sisi vakadzi that's how we are zvinhu zvedu tinogona kunge takaregerera inzwai tinoregerera but we don't forget zvokuti mumba akangotanga futi ndobva ndatoda kutomeuchidza kuti paya futi wakambodai it's in us truly speaking how many does that inangu I'm one of them hameno mina ndimbona mucomment section kuti ndevapiwa mwanoda inangu ndini mumwe wacho guilty as charged. Kana makutaura ka don't loud too much because father diaries vakauya kuno kwanditi zvavakambondabvira kudhara ina anhu varangaridze ndogona nguvarangaridza in a nice way mukunzwa ndobva ndakukuruta ndiri kutuka grade r sisimeri mukupanzwisisa kuisa pekuti hanzi ndazoseka hamusingade kusheka nekuti handitengerai varume kana matenga maserevhita vanonyi matenga here kuzimbabwe hakuna small house sisimeri inodya mari nababa diaries ichitadza kuchengeta vana kutodya mari nababa diaries ka kutotsvaga kuchengeterwa vana vangu kutotenga serevhita ndiendenge ndichitokanda masesi mudhemu muri kunzwa sisimeri okay pane pataurwa pekunzi hakuna mukadzi asingagone kushevha kana kuti mukadzi asingagone kugeza sisimeli variko ana sisimeli vasingagezi taurana kuti vana sisimeli vai vana sisimeli vasingagone kugeza vari kuzviti vanogeza nekuti vakaisa makeup inini handise makeup sisimeli handiti but ndikageza ka ndikazora vaseline munhu yozoona chero ndichifamba vakageza handiti vanhu tinogeza zvakasiyana mumwe anoisa makeup handisi kushora kuti makeup yakashata mumwe anozorwa mafuta ekutsvukisa handisi kushora kuti akashata but kana taakuti tiri kugeza ngatisadarike nemumvura sesimeli ngatigeze mukadzi mukuru haufanire kunwa hapwa yako ngaitowo murume akaisa musoro muhapwa ntonga acharara rimwe imomo kwete kuti mukadzi mukuru anoti murume kuda kuisa musoro muhapwa kudai ndokunga sisimeli pane imwe nyaya aiwa andiselina vakamboitonga yemurume wokuti mukadzi wake haadi kugeza akati ena unotsvaga help iwo nekuti ndione dambudziko muchiri kuiziva nyaya iyoyo ndana sisimeli ivavo variko ini ndikazorwa chachurana nafather diaries makunditsaura
ndamwira makuti ndanzienda azotenga toothbrush kumba kwangu ndatenga hakuna girlfriend sisimeli inopa murume serevhita kana kuti inotengera murume roroni vana vake vasina inini manzi ndatotonafaradza diaries kuvapa roroni handiti ndinoziva kuti kumba kwangu dzatengwa nhatu mukundwisa sisimeli inini handisi small house handisi big house I'm just a single mom sisimeli but tida kubatsirana nevakoma vedu mudzimba umu vanhu ngatiite zvinhu zviri serious sisimeli inini ndakamboita small house for 3 years muri kunzwa noti kuti nekuti ndaida kuita small house muri kunzwisisa ndakanyeperwa kunzi handina mhuri mukadzi akafa for 2 years sisimeli handiti then maiguru vakazozviziva kuti indaitozikanwa kumba kwana amwene komukadzi aivepi pamaiudzwa kunzi mukadzi akafa mukadzi uchiwanga ari kupi mukadzi zvavakaitaga murume kumusha kwava nditi akatama nemukadzi wake mukadzi ndobva anovakira kumusha kwavabereki vake saka kune distance munyatsopanzwisisa saka zvese zvaiitika nemurume kamukadzi anga asingazvizivi ini murume aiti kana ari kwangu aidzimachi aidhilita nhamba dzamaigura muri kunzwa izvo ini ndaitogara ndiri paprofile picking sisimeli saka munhu ndakabhloka mukadzi kwete saone zviri paprofile pake sure indaigara nditori paprofile ndichitongonzi bebhi wangu kutasi kupi izvo hama dzemukadzi dzese handiti hakuna anoona status yemurume hakuna anoona profile yemurume nehama dzee dzinenge ana sisimeli dzinoda kutaura dziyaziye ndofunga ndaizviona inini nevanhu 3 muri kunzwa 2 years sisimeli ndiri murudo ndiri small house kokumboti ndinambonoona kwaunogara bhebhi hamunambozvita kudi kuti ndamboona kwaunogara bhebhi sisimeli ndakambosheya wani nyaya yangu pagurupu ndakatomboenda kumasvingo ini andifunga takangamo nyanzi pano dzakawanda ndakatoenda kumba kwamwe ndakatoenda kumba kwamwe nebvunza yecoment section vanozviziva ndakatoenda kumba kwamwe nesisimeri kwete ka1 kwete ka2 kwete ka5 muri kunzwa ndaitova muroora wekujona aitozikanwa ndichitotenga mazambi ekutotengera amwe negumbesi izvozvo vane seti yangu yemapoto yekuti ndikafunga kaviri katatu ndogona kungoikwirira bhazi ndikanoitora kana kuti tongoti vafanira bati tokumburawo mapoto edu aya kana kuti vafunira tokumburawo mapoto edu aya munawo lazvo zvavapfupi nekurema ndikunozvifunga sisimeri ndakazozviziva kuti kune mukadzi ka after 2 years mukundwa sisimeri chakaita kuti ndizvizive ka ndakabata foni muri kunzwa zvozvo ndanisina inatisi munhu anoti kana ndikapinda murudo ndoda kutsvaga zvizhinji ndikangoudzwa kunzi ndokuda nentori right handiti ndakazobata foni ndabata foni ndopa ndakaona meseji yakanzi kana maakuuya mundigewo umbrella indopa ndakazoda kuziva kuti kwaari kuti mundigewo umbrella ndiani zvanzi anopenga uyu ndiex wangu ex wangu anozondigewo umbrella nhasi apa meseji yakasendwa munhu atori mumba mangu sisimeri mukunzwa achifunga magumezi angu achinga serevhita rangu richarewa pasisimeri diaries maimisa chibhibhi here kuti ale serevhita akana ndaingomuda munhu munoziva kuti sisimeri kana wakamupinda mufirst marriage handiti kana wakuzoda kuti kwanzi ndakanga ndakapfekedzwa rini here ini sisimeri imi garai pasi imi hamuna chamunoziva imi kunzuku zvinoita vana father diaries kana vachinge vauya kwedava especially kumunhu ane mukadzi ka ameno zvaangori so ane kamwe kaunhu kake ega so kaangori so ndakanga ndakupfekedzwa ringi sisimeri plus munoziva kuti kuchizikanwa kwana amwene kupi kwahama dzaunofunga kuti dzinokuziva ndaiva muroora ungodaiso ndoona meseji maiguruma mukasei makoti wangu wamukasei makoti zvikazoti hatina kana yechigayo ini nenyemwe kauti ndadiwawo ndobva ndatoti kumurume kandira mama paekokeshi iyanga ari kuzimbabwe ndiri kuno pandakazozviziva kuti kuna amaigura handiti ndobva ndati nandichada muri kunzwa ndaudzwa uhure tsvina zvakazoita sei zvikazodi ndatukirirwa vachimwe dambudziko randakazoona kuna amaiguru vangu manjeka sisimeri satatiareva zvetsvina izvi maiguru vaiti kana vakaspreada bed handiti vaitora pic of voice pastatus muri kunzwa chitasa piki racho rakaiswa pastatus sisimeri rine zambia rezanupf inini kwangu kune bedspread riri fluffy kanyura nemutsipa ikoko
ane muri kupanzwisisa ndozitanga kuzvifunga manyani kuti kana ikokura kusango kwacho kunogerwa here handiti kwakutomuka tsuro murumova tazogadzirisa nyaya itaita kunge tagadzirisa nyaya itawirirana pai murume akadzenga akutanga kutaura maproblems evaamai guru amai guru vanenge vachingonhuwa mukaka ativayamwisa mazuva acho vachingonhuwa mukaka vachizodidi foshuwa izvozvo ndaimutukisa ndakanga ndakumutukisawo bhozi ndaimbonyarara kapedzana ndakuzomutuka ndakaza ndichamari uyatitaurira newoman to woman uye murume wako akatondodza kuti nini wakafa ende foshuwa ndozvana ndakaudzwa sesimeli kuti mukadzi akafa mukasambobvunzawo kana guva rake kuti akavigwepi aiwa pamba pavo paitova nemakuva sesimeli ininika zvandiri kutaura ka handisi kutaura zvo zvemubhuku muri kuteerera sesimeli ndiri kutaura zvokuti ndakaenda kunoratidzwa musha muri kunzwisisa pana amwene pana nabankuru kana ndichitaura amwene asaura step mother ndiri kutaura amwene kana ndichivatadza zera ravo vanogona vakaberekwa kuma-1940 chinoraudzira muri kunzwa haisi pwere munhu mukuru ana bankuru vakanga varipo vanga vari ana bankuru ma72 75 vanhu vakuru anatete vanhu vakuru saka mani unoona kuti uchisvika pamusha pakadaroka unototi zveshuwa hapana munhu handiti ndazozviziva kuti pane mukadzi pamba apa inini mukadzi kuti takazonyatsotaurirana ndokumudza mafambiro akaita nyaya madanana ndakaita nemurume wake ndokundaura akati yamari murume uyu ndounhu wake ezvino pano pane vana 5 vakaunga murume ushu 2 vakasvika varipo mukadzi uyu handiti mumwe mukadzi wacho vaive vana vakaenda vakatorwawo nechikomba ndobva vaenda ndobva kwazouya mukadzi akafa mukadzi akafa aripo zveshuwa aita mamiscarriage ndobva afa saka mukadzi uyu ndo anoshandisa kuti ndiye mukadzi wangu koita vamwe vana 2 vaakauya navo hanzi akauya akaberekeswa vana vake vana vari rusvava akanzi takurana nemhuri yako iyoende nayo saka zvikanzi murume uyu ndo unhu wake anenge achimbotuta vakadzi ivo hangwa ndiri munhu mukadzi ndakazongokutuka hangu ndichingokushora but murume uyu ndo unhu wake saka zvimwe zvinhu zvinoitisa small house kamufunge kamadzimaika hazvisi nyaya yekuti unenge uchida kuita small house sanga inini ndakatoita small house nekusatoda ende ndakabva ndatozomurambira izvozvo ndikati ini ndinoda murume anondudza chokwadi ndoita choice yangu inini kuti ndiri kuda kuita small house kwete kuti kudyirwa musaga kutaurirwa musaga unge katsi saka vakoma vangu kava vanopopota vanoita but patinotaura nyaya yekupopota sisimeri tinotaura nyaya yekuredusa volume ini ndotodza direct vakauya kuno kwahandisi kuvapopotera kana pane pavakambonditadzira vachitadza kundifonera vari kwasisimeri kangu handiti ndinointrodusa zvakanaka ndinoimini sisimeri makati mukataura nyaya 20 years ago sisimeri muda kuti munhu aite sei okay kana maakutaura neni yakadzika kwete kuti munopa vana nzeve vana votoziva kuti muningina unoziva here kuti kune rimwe risingatodi kutaurirwa nevhoisi riri pasi nokuti robva ratokudherera richida kutombaiwa paumara handisi muriakandona akandiona pandakabaiwa namadha diaries ndotora mvura ndovana mutsavatsava savana ikoko vakasura ndoti dhedhe hamuna kukuvara here akangosura vamatsake ndisina zvemadhodhi munombutamba nemadhodhi munomba handi muri kuona munoadresi mudzi zvakanaka inangu handisi smawase yemunhu handisi gaiziva zvinwa here kwanzi vakasura ndinotobvudza kuti hamuna kukuvara here ndinototeera nebhaketi remvura inopisa kunofurashira dhedhi zvei munoti harifurasha mutoeneti zimuru kufurashira chii kufurashira murume mukuru tsvina nayas wafurasha hako sisimeli ini noteera nemvura inopisa kunofurasha zvine mamati zirume guru ndisaka muchinamirwa mimuromo munomuti hati munozviona amupana rudo rwamenge uchipuwa paya pakupedzisira kwanzi bebi kumbokuzva ndikuitika miti vangu havadinini kuti ndinyatsokunzwa kuti ndasvika pandoda nanzva kushure kuchididi monanzva medhi vanenge vari sefu kumboka vadyisi zvisizvizvizvi pasiriasi chaipo chaipoka vakoma vedu mudzimba omuka nevanin'ina vedu vane varume ka chokwadi varume wemazuva ano ka amasaskamu varume wemazuva ano dzaimbwa kwaparwa poti ndoko vanomhanyira kana pane paunoleka sange pasisimeri panodzidzwa zvakawanda panodzidzwa zvakawandisa
batawo 1 2 sati inini handite semuroro wangu anotaura kuti hada handite ngaina noitirwa ikoko murume wake anoda kuti apfeke mamini mukunzwa sisimeri hanzvadzi yangu inoda kuti mukadzi apfeke mamini inoda kuti mukadzi apfeke mabamshoti handiti iye haadi ndezvechihure zvewild animal izvo kugirlfriend kwake girlfriend yake sisimeri kana mukaiona kana wega unoti yeses muri kunzwa yakadi yakadresa zvakanaka yakadi inodresa zvakanaka okay zvakanaka zvino vamainiya vanenge vachingoti mazigubvururu iye murora wenyu kuchechi ndozvinoendeswa kupati imimi udzai teidai udzai murora wenyu mubatsire kupfeka satete sisimeli ndopauri mubate ipapo ndo type iyo yanga icharehwa nacolombo obva mukupopota uyu type yakona iyo yega ndo type yemuroora wangu muri kunzwa okay haite izvozvo haite chero ukatomuudza angodza kuti ndezvechihure imi tete munosapota zvisina nebasa no makoti ndozvinoda hama yangu handiti mumwe musi ndakatombomuradza ndakatombomunzwisa audio muri kunzwa ini ndinoti zvandapiwa kundodzosera uko asi tete mandidisappoint yenyu panhu pamwe chete pakuti mukaona girlfriend yake saka imimi muri kufarira girlfriend yabhudhi venyu pane mukadzi nokuti mukadzi asi kufarira zvekupfeka pamuchoti sisimedi ndinoti mundibate papo ini handisi kufarira girlfriend even chero hanzvadzi yangu anotozviziva zvegirlfriend yake handizvidi mukunzwa ndogara ndakamutuka everyday nenyaya yegirlfriend yake but chakanaka ngachiyemurwe sisimeri whether chakashata kana chakaita sei girlfriend yake inodresa sisimeri izvo chero ukatorerwa murume aiwa murume anoenda zvichoko aiwa girlfriend yake inodresa chimwe ndechimwe chero comment section aino kuti vanenge vachitaura kuti watsigira zvinhu zvisina basa hakusi kutsigira handidi but chakanaka ngachirundurwe ndogara ndakamuudza kuti kuiwe unodi kupfeka sezvaanoita iwe amuhura because iye anosisimbevona unoti ane nhamba dzaamuhura handiti saka pese paamuhure pavanoposta ndobva ndasenderwa onai ndozvaanoda kanjodzi ndikati kuiwiwe chisipo chii mari haipo here umenyiwa mari here chii chisipo dresawo zvaanoita izvi handiti handiita zvinhu zvakadaro zvechihureizvo zvechihure ani muri kuona simeni saka unobatsirika sei rimwe dhei rimwe zuva mungoti kune muroora mungomuinvita pano padhaisi handide kupeji rakati mbonizvo sisimeli haadi ndakambomuudza zvepasisimeli kakawandisa chero zvekwatete tiudha kumuti uya unzwe nyaya iri panapa handiite zvemagurupi nezvemahure chese chinoitwa kandechemahure mukunzwisisa chese chinoitwa ndechemahure ane rimwe bhamshoti raakaigirwa sisimeli isinote bhamshoti isachi ishoti rakanaka manzwa sisimeli zvoti chero inini mukadzi mukuru chaichaika ndinopfeka chero pane vana rakanaka zvisingaite akanzi mukadzi wangu toda kuti tibude mangwana nda kuti upfeke shoti akati makazviona kumahure enyu kana zvamakaudzwa nemahure enyu ndinofana kupfeka munoda kuti murume aite sei pakadaro ende kwavaida kuenda kwacho havana kutozoenda kwakatozoendwa naamugirlfriend mukadzi mubva azozviziva hakuna kurarwa munongonzwa imi nenyaya yekuti mukata nafather diaries vakoma musabude mubedroom ndoimba yenyu junganai murimo mumba imomo ende musaedzerwe nekunze muchijungana hai bedroom mangu handijaidza ndikuti kubuda chidepi munetsana kabude iye muri kunotsvagei kuspeya kuvana ibedroom renyu here ibedroom renyu kana kuti hanzi ndinoburuka kurara pasi uchiitei munhu ngaarare pambede agumwe nemagaro chero nguva ine mutonhoraka itobvisa bhurugwa uri kunzwa mugume nemagaro iyayo chero akati usandigume weswedera kwaari zvinowe makangonetsana yawa handichaita handibatwe handiite ngaende kumahure ake muri kuita sei muri kusapota idynamos here yamuri kusapota dzikamai vakadzi vari mudzimba imi tivanouya kwedu tikavabikira serevhita izvo ngatipiwe vamwe mukana nhasi madhiyo zati munovana nebhutsu nhasi bhutsu tichadzipfeka majobho kuti fee nhasi muri kuva tiri kuti kwati mashawaya zvakanaka muningira thank you very much rega timbonzwa vamwe vayaveka nhasi hedu hapana kumira mushe zvakaoma hallo kola abva mukutaura mumuzanzidati uri sei naiwe kola ndosaka usina murume shonga tofanira kudzira ndozveromwe munhu aiwa muudze ari kukunzwa muudze ipa baba tomuudze ari kukunzwa muudze naiwe ndifana uri sei andonha akasacha kupindura mucomment section taura chete ndauda kutaura kana murume mukurasurobhanzanzwana kukuwara nokuwara nene yekusuri ndosaka sina murume yepi kusandikachindea
very much, Kola. Aya, but I'm going to Kushoi, Kola, yeah, Friday, I can do anything. Hey, where my cousin, but I'm not gonna. Do my gonna. Hello? Hello? Yes, you say. Mushe. Ini ndinotaurawo aboti vaivambotaura nezvekuti mukadzi washofe vaivaya vanotozviwestira time yavo avhururu vangu vaivaya kutozvinetsa nekuti vanaiwana kupi time yekuswera vachifonerana negirlfriend kuti wazodai murume wangu this murume wangu that. Munhu ngaazvikipe bhizi, ngaatsvage mabasa, ngaatsvage zvekuita, ashande, atsvage mari, kwete kuswera munhu achiswera achitsvagana negirlfriend murume. Zvakagoitika kupi izvozvo mukadzi wanhasi. Virus activated madiaries. Nasi diaries activated madiaries. Uye bodo vakomana ini changu kungohosta guys. Rekai vanotara zvavanoda. Taura kukoli. Kuite zvekuti hanzi munhu unotoswera kufukudzwa porogonya nemagirlfriend. Ini handiitiswe izvozvozvo and handitorina that time. And nyangwe ndikatozoona ndotoita kunge sina notombozvinoti pane zviri kutomboitika because handina time yekuswera because chihura is a choice. Ndozvinhu zvandakadzidza kuti munhu anozvisarudzira because isusu vakadzi unotonyengwawo pane paunotonzwa une vamwe varume ndinokuda asi you decided to say no. And I married. Saka varume vanokutadza nenguita the same thing yekutaurawo kuti zvoni no handisi kukuda I married, I have a wife, but havadi they choose kuhura. It's a choice. Handiti saka ukaswerawo uchinesana nemunhu azvisarudzira kuhura ega. Kana iwewo semukadzi ari mumba, there is only two things unofanira kuchuza in marriage: whether you live unongoshingirira uri ipapo. Saka kana wati hausi kuda kuenda iwewe hausi kuda kusiya imba, saka gara. Ende kana wagara which means uri kugamuchira zvese zvinoitika mumba imomo. Saka iwewe for you do not have stress, chigarisika woga, chiregera kutsvagana nezvakawanda. Tsvaga mari, tsvaga mabasa, tsvaga zvekuita. Uite mukadzi akangwara-ngwara, mukadzi anozvikipa bhizi. Ushaye zvekuita kweko kuswera utsvagana nemagirlfriend. For what? Zvigezere, chiremba mako, take your kids out. Uchifara, uchinakidzwa nevana vako. What more do you want? Unongoshipiwa kamari, asi murume wanenge mari. Anokupa mari, go out with your kids, have fun. Nevana vako, geza, tsvaga mari. That's all. What more do we need? Right. Thank you very much, Tikola. Thank you for your input. Thank you. Yeah. Hello, Kola. Hello, SIS MELLY. Maswera say. And now go pindrawo uyabva pechitu uyu before uyu angachitanzi tinoflasha kutoilet. Vakasura tinoti zvona hamuna kukwara here. If I heard you very well, ati zvoni ane mwana, she's a single mother. That means kuti mwakatombobudawo mumba imomo. Aidi kuzviita kune nguva yako yekutanga. Aidi kuenda chinomukwesha magara ake. Aidi kuenda chinoflasha dhudhu rake kutoilet. Akuzozviita kune boyfriend mukadzi wemunhu. Perfect izvo zvakadi kuti perfect panga achiri mumba make. Ndomubvunzo wangu kwaari. Tanzi ndinoti kana akasura ndoti dhedha hamuna kukwara here. Akadi kuzviita kune baba wemwana wake. Iwo kusurisa kumunhu akasira kunokuvara here. Asi zvakamboitika. Naye SIS MELLY hazvisi kumeka sense because kana aine mwana obviously akatoita mumwe murume aidi kuzviita kune murume wake wekutanga iye kuti baba ninga hamuna kukwara here achinomubhisika achinomuita everything zvaari kuita kune murume munhu. Why didn't she do that? Skanga vasati vari perfect, they are not perfect, and havasi vese varume vanohura nenyaya yekuti vakadzi vava nehutsvina. Kana munhu ari hure, SIS MELLY hure, ende hure haufa wakarichinja. Titorikwa isusu vakadzi vemumba nditori vahosi tinotogeza zvekudaro. Zvavo zvavari kutaura nezvekupenga, zvaka zvekupenga. Tinotogeza zvekudaro, tinotobatawo zvakanaka zvekudaro. Tinotoshandawo futi, titori ma-working ladies. But kana munhu ari hure, ndose kuti akasiyiwa nekuti hagezi, akasiyiwa because of this, akasiyiwa because hana matintini.
kana varohwa nehure saka ngavasade kutaura kwavasina kuswera. I think thank you caller very much, but I think I'm having another suggestion yekuti why tisaiti trick yekuti one day trap yekuti one day we go for a second party of this life ka tiri mumba takagara nevarume vedu kude makagara nevarume venyu kukokuka ini ndoidede burapa imi muyatso kuisa paloud vanhu vachinyatsokuona chipafungwa dzavo vana giribheti havakateerera muri kupoonawo sei guys. You should consider that smelly. You should consider that because smelly munoziva varume kana vari kunana small suko they lie vanonyeba mukadzi wangu this mukadzi wangu that paunozona kuti dhuma neno ndinoti chimama chitori chimama zvekudaro wainyeberwa wozvikwidza ndege yemashanga uchinyeberwa they lie saka not everything that they say kumasmalls is true. Vanonyeba tinotogeza sesimeli zvekutodaro aiwa hasi nenyu iri kuonekwa shemu kunge mugeza nemukaka zvekudaro bachana munhu ari hure sesimeli hure there's nothing you can do about it saka ngavasazvikwidze ndege dzemashanga yanzi sandibhegi yangu chete sandibhegi chemu tikataura vazivika kuti ndiwani kozi ghost havazivi kuti ndingoshandisa ghost but bo vanenge vachinzwa. I think guys we should do that. I think we should do that one day. Vanzi tikakite and I join your life na tichaona number yakapinga pazasi azadzi the number is pinned below. Good luck nekupinda because macalls ari kupinda pafoni ikai iyi haisi kupera ka1 nyaya iyi ichaenderera mberi. Ichaenderera kumberi haiperi zvekumhanya iyi because tikusoda varume vacho we want varume kuti muuye exactly ende kudzimba kuti takagarawo navo vana varume ka ini chiitse nebuda zvangu ndiri kuno kuimi musiuya mukonekte kutv vanyatso kuona sekvarume tichazopedzerana navo pavo ozvibvunza kuti ari kushorei paanorara anenge achitorarawo muallwhite mune imba yakatonaka mune everything zvekusheka zvacho nongochitomusheka uchitoita zvetetismeli kana munhu ari hure I think this must be continued. Right. Thank you very much caller. Thank you. Let's make a data usiku kuti part 2 tichanzwa nemi comment section tingaita zvarini. Right. All right, bye. Right. Bye. Hello caller. Hello Smelly murise. Mushe kanjani? Hello ndrukunzwa. Hello ndruda kungotaura zvangu shoma panyaya yemasmalls. Taura. Hello? Taura tiri kunzwa. Taura tiri kunzwa. Hello caller. Ana network right segaitore vamwe ari kupfuta vari kuta kufona uku nouku right. Caller hello. Hello? Yes caller. Ava mahura va problem yandakaona nevakadzi vane nungo. Okay. Vakadzi vane nungo vakadzi vasingade kushanda. Vapi vacho? Madivozeti here kana kuti mashawo? Ava mahure masmallsa ekuti murume akasura anotagara anzi ndoti hamuna kukuvara here. Waiziti vakadzi tichishandiswa nevarume zvekusvikira pakuti munhu unoda kuwachisa mumwe mukadzi muzoti varume vauda kuzona kunge pamwe vari special stereke. Neni mhaka yekuti vakadzi tisu tiri mastupid. Because kana uchidanana nemurume wokuti uri kuziva kuti murume uyu ane mukadzi wake uri kuedza kuita sei tisu tiri kuitwa mapapets nevarume tisu tiri kuitwa madhodhi nevarume saka vakadzi we must wake up kwete kuti tiite zvatiri kuita. Right. Dziri munzeve. Ndosaka ndoti vakadzi isu vanhu vakadzi ka tisu tinofana kuita wake up because zvakafanana neuyo kutoti hanzi murume wangu anondiudza kuti hanzi ndasura boyfriend yangu inondiudza kuti ndasura kodede hamuna kukuvara here ndienda ndonoflasha nemvura inodziya uri kuidzei uri kuedza kuita sekuda kuedza asi rikaitaure chokwadi mainini iye kuiwati unonoflasha nemvura inopisa ndiyakubata-batai madeals hambatwabata uyo mukadzi uyo is very stupid because ndazoteerera conversation yakauri muroora wangu ndinotofarira girlfriend yahanzvadzi yangu because girlfriend yahanzvadzi yangu inotiresa bo istupid munhu uyowe because kana varoora vake kana pane vanhu vakona kana kutobata voice vake ka munhu uyo varoora vake ngavaregere kumusekerera because iye ati ane mwana chii chakamutadzisa kuti aite imba first amarriage akamboita chii chakamutadzisa
akutoratidza kuti munhu akatofeila saka hapana paanombofa akakorekta imba yemumwe munhu rangova hure zvese zvekuti anashofi vagara vanohura but chinhu chandosani chekuti isusu masmall house tinotorespektwa because kana murume achikupa kadhi rake iwe mumba une zvese uchitengerwa mota uchifamba nemota chii chauchada uyo munhu anenge achingoshandiswa achisiyiwa uyu because haazikanwa kana kupi zvaisio zvekuti unyepodanzi tinonoratidzwa kuhama dzemurume vanonyepa vanhu ava haasi nekufulashigwa ribhira inopisa mabatwa napo paya mabatwa napo paya mabatwa paya kola ine mere paya chiri nenda batwa ini kola inda batwa ini paya hana batwa inini ndabatwa vanakuona wekutanga uyo akati inini mukadzi wacho aizondifonera isusu vakadzi nevarume vega ngatiregere kufonera magirlfriend ngandoudze vakadzi triki varume vedu havaite girlfriend 1 ukavaona mawanda magirlfriend unogona kubata kana tsiri unongovhura chiwhatsapp gurupu chako ovaedha muchigurupu chevakadzi obva vavasendera kana mascreenshot ava vanenge vachichata nemurume wako vese obva vazviziva kuti magirlfriend makawanda mukadzi ari kumba ndiye anorespect mukanzwisisa because hapana murume anomboita girlfriend 1 vanenge vari kana 20 unotobata kana mune magirlfriend 4 saka wakabata vari 4 vavhurire chiwhatsapp gurupu usavatsvuke usavaite sei ongosikanda imomo muchigurupu ichochocho ovakandira mascreenshot hai vanoonana imomo vopedzera iwe uri out because iwe uri safe uri mirandopindira yanonzi liberty ari comment section liberty ndo zvinoita host my brother if you don't know I am a host I am supposed to make this show interesting and as on the same time ichidzidzisa vanhu inini ndiri host ndinomira kwese uku nokuku ndokwandomira wawa ndo zvinoita host handifanirwi kuenda kusaidi rekubig house chete ndomira nebig house nekumashawo ikokoko ndiye ndichitorekera ndichitotokonyedza ndichitokuchidzira ikokoko kuti tinyatsopiswa madeoset ndo chinonzi host wanzwa ugare wakazviziva izvozvo right endera mberi kola hello I don't know. Right. 18 square. Right. Hello, Kola. Hello. Zimai my phone. Right. What do you say? Numbers are pinned up, guys. Numbers repinned up. Numbers repinned. Ande. Fabaiti ndizozo. Ndikubvunzira comment section akubvunza namba. ndada kupindura pana tete vabharo vekuti inini ndakambodana nemurume womunhu ndakazoshandiswa ndisingazivi kuti murume womunhu shes just cheap beach ordinary cheap beach chaiyo its very bad kuti even sister in-law unikochoti hanzi apfeke mashoti anozoda kudaro kuda kutoita kunge chihure chinotobhadhara this is very bad yeah its very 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 bad yekuti munhu unodanana nevarume vanhu unenge uchitongoshandiswa kushandiswa ende instead yekuti munhu atonamata atoti kuna mwari ndipewo murume wangu anondiora munhu aite imba yake otoona kunge chihure it's a good business zvaaita anoshevha anogeza akazobudirepo mukudana nevarume vanhu vacho akadi kuchata akabvaita the best wife mumba sezvo achigona zvese why is she not married kana vari excellent woman sisi mele munhu wese anogeza magezero edu anosiyana handiti munhu wese hakuna munhu asingageze because hakuna mukadzi wekuti anzi anogona kujamba bhafu makatoona vakadzi vasingagezi vakadzi vekumaruzevha anenge asitorina sipo nokuti kuti makaona hakuna mukadzi anova asina kugeza handiti asi magezero edu atoita anosiyana vamwe vanoyuza vamwe vayuze then munhu mumwe mutema mumwe mutsvuku saka vanhu vanoti advantage yekuti specially kana achidzori mutema munhu aka achiyuza ari mutsvukutsvuku kana kuti akasikwa ari mutsvuku kuti arobva tamatosha kuti small house aigezeri ndindogeza zvaanogeza akadi kuwana umwe asiri muru kana akarasiswa nawe kwese kwaakabva akadi akarohwa akachata zvave excellent woman right regaitite so ndikuona sokuti pana pamashawo akunyanya kupiswa stereki mashawo akwidza achikwidza forogonya akwidza madozeti forogonya saka kupiswa ndede nditegerewo ka garage master muti vauye nemashawo avo panapa kuti zvinyatsobhalansa ndiudzirewo garage master vategai garage master vauye nemashawo avo panapa kuti zvinyatsodii zvinyatsoita
balance tinyatsonzwa both sides because madioz ari kuvava madioz zvokutodaro ya vari kuvava nhasi madioz saka hapana kumira mushe tete vakatopiswa mashawo yaimumire nomwe wenyu mashawo mufone yawo mumire nomwe wenyu umonye ari kupiswa panapa pani madioz ari kungovava imi makawanda muripi yaimumire nomwe wenyu apa. Why are they not married? Isusu takarwa tiri mudzimba dzedu tisingageze kudaro takasvuma kudaro ino zvavanogeza zvavanogona kushevha. Why are they not married? Kunoshandiswa nekubopirwa nongorarwa nongosiwa akadaro. Isusu vacho machato acho vakanzi takarwa tiri mudzimba dzedu hatishevhe tiri mudzimba dzedu tivatema tiri mudzimba dzedu bona tinongodhaivha nzimba takangotengerwa iri muchingoshandiswa vachashandiswa kusvika moyo yamira. Right, namba dzekufona dzakapinwapo guys, namba dzekufona dzakapinwa pazasapo andika namba dzekufona dzakapinwa pazasapo wangadira kuti kachidigiri chechihuru yakachotora nzeye zvakasuti because hapana havatogorera matete vanovaka because hangangotora danzi borongo apfeke mashoti mwana chane hunhu munhu akabva kune vanhu because you can not force a person kuti apfeke shoti asina kupfeka shoti iyo zvanopfeka mashoti zvanopfeka mamiri akadi kubvaita imba yake akadi kurorwa papinamba make. Hey, ya takwidza forogonya vavai zvenyu madhamu vavai ndikuda kujairiko vavai madhamu mune kodzero yekuvava. Aiwa hatsokoda zvinhu zvekujairwa zvikairapa zvekuti hanzi vakanzi vari mudzimba havageze iye anogeza here kana achigeza akadi kutemba yake isusutigeze tichivatepa timbonina mudzimba dzacho imomo nehari yekutsvara pasi isiri kushefwa imo mudzimba dzacho imomo hati kurikona nezvaanopibva everyday akadi kutemba yake isere kuti munhu utonamata unoenda kumaposoro unoshandiswa kuti utembe posoro toda hanzi vakanzi vari mudzimba havagezi vakazodai vakadaitoro tino hadzisi very bad anotopenga shemu ngafamba aganisa zvinhu zvepamake toda kusvota kuti hanzi varume vanozvenga vachiura nekuti vakadzi vari mudzimba vakazodai vakadai very bad. Right, thank you very much kuna rgai timbonzwa vamwe kuti pachamira senasi pachatsvuka pano. Thank you very much my guru, thank you very much. Right, kola hello mina ndikate mufoni kuri kudisturb. Hello kola phone yako volume yako iri pasi. What's going on? Hello ina ndakukunzwa manje. Ndakamirirawo mashawo ndongoti zvoni dzimwe nguva haisi nyaya yekuda mari rutundo chairo tetazwa nebonyewa okoyo mimi singadi zvenyu mari mimi ndangolamba still muri kuonesana ndizvozvo. Haiwa taurai makazvimirira tionesai madioz aya ari kuuya achipopota panapa vaonese wadoni ashawo wanga apinda ashawo wanga auya akati ndiri kumirira mashawo zvino wadoni. Right, halo kola tiri right muri sei kola? Right, ini nangu ndakamirira mashawo ashawo ndibataura SIS MELLY vakadzi ndino kuti ini ndaimbove nemukomana saka mukomana uyu unozi obviously kugara paoncheya wakapfeka baushot iyi hazvinyatsoita kana ingopfekawo zviri ordinary but aiti kana ndichifamba naye aiona munhu obvati hei una bhariro una shoti rakapfeka rakanaka it's sama vanhu vari kuluka beautiful chichi aingofara. Varume ndo zvavanoda izvozvo vanongofara sevakaona vanhu vakapfeka tumamini mashoti vanonga vachitoshowo kuti dai mukadzi wangu wakaita izvi but it's your choice. Mukadzi ari mboti unoda kuzviita here kana kuti wada kuzviita atingavaudzi kuti vazvipewo vasingazvidani. Botswana mira wakadaro Botswana timbopedza nechando timbopedza nekuchando tozoya Botswana mira wakadaro antika isa pamute. Right, handei wekuchando but zvinongova motivator so zvinongova kwidza neno zvinongova pamanyemwe sokuti hei ndanimbotrai mukadzi ndione kuti anoita sei. It's not about kugeza but varume ndo zvavanoda izvozvo ndo zvavanoda. Okay, alright. Hey, zvo nhasi mukudza fura kunyadza madioz 9 tivanoti vari kuzvipatara ukwana maigurini saka vanhu ngavasaite ngavaobvesari kuita mafeelings kuna kukola but anga achitaura chokwadi chake hakuzi kuti anga achinyekwa kana kuti ndo zvavanotoda varume izvozvo vanotozvida
andozvishuvira kuti dai mukadzi wangu akazviita but kana mukadzi asingade hadi hamanikidzwe. Hey, pakaipa. Right, thank you very much caller. Thank you very much. Gaiti mbonita pa Botswana patipo wozve Botswana. Zvakamira sei Botswana? Okay. Right. Hello Botswana? Sisi Mary. Uri sei? Mashao. Alright, Asha, what did you want? Sisi Mary ndizvipambi. Zvokuitiswa Ashao nemurume munhu izvi. Chii chakaitika? Handite futi. Chii chakaitika? 5 good years Sisi Mary munhu kwakuzondonyenga kaunga munhu kadiki kwandiri futi kwakutoitisa mwana ini ndiri ndakagwadziwa ndikatsveta. Ko wakanonyenga ari murume womunhu akanonyenga mumwe. Ashawo. Saka murume wacho nere ziashawo zombe. Ari mukadzi kumba onyenga Ashawo osiya mwe Ashawo onyenga mwe Ashawo omwitsa mwana. Ononyenga mwe Ashawo iwe chituma nje Ashawo akabhazopiwa mwana. Inini mwana handina kuzoita hangu. Koidawo iwe usina kuzoitawo mwana. Aiwa mwana ndakati boda handiti. Asi waitauro zvakanyoro. Ndakagara ndatoona makamatrukala zemunhu kuti munhu asina kudzika. Asi nyoro waitauro kwakuzvo. Aiwa izvo takaita ndidi kunyepa hangu even kana business chairo ndakavhurikwa. Wakasara mune business. Ndakatendeuka mumashawo handichadi izvezvi ndakatozvionera dhudhu rangu zvakanaka nokunamatira kuti mwarika ndigarisika hangu ipapa handichadi zvekuti kwashawo handichada. Wose wakaona dhudhu iko zvino risina mhuri. Ndakaona hangu wangu ndega zvokuti mashawo musambobvaira henyu kuti unenge uchiitiswa mai mwana muso unogwadza zvisingaite apa munhu umwe musi anouya mai mwana achikudza kuti handina mari iwe mari ndoyaunenge wavhurira ngavasambonyepa kuti vanenge vachida kutundiswa vanhu mari chayo ndo iri kutsvagwa. Vachokada usabve samba kwada. Hello. Yes. Uri pa live, uri kudatara pa live. Ndaona kuti fana ne WhatsApp call ngakuignore ukauya ne direct call ngafa kuti uda contribute. Watora basini? Unoisa mangwana? Unoisa mangwana makusana nduza kuti waisa papacho wagona. Alright, iripo. Sure. Hanzi dudula yanga yamanyisa. Hanzi dudula yanga ichipisa muside mawo. Aiwa, but iva vanizora tiva kamanyisa nedudula vakavharavhara mashopezi. Alright, call hello. Tadzokera Botswana. Yes, tadzoka hedu aiwa marana angu ane chimbotuma kuita zvinhu zvangu. Ngavasambonyepe zvavo kuti vanenge vachida kutundiswa. Because chaunenge uchidananira nemurume munhu chii? Imari yaunenge uchida because uri kuziva kuti uri kudana nemurume munhu. Anytime unongokikwa. Saka mari chayo ndo yavanenge vachitsvaga ipapo. Hainini kumashawo handichaita. Saka uritaura zvokuti kumashawo hakuna inyaya yemari chete handiti? Ashawo rinenge richida mari hakuna chimwe charinotoda. Munoona zvazvinoita. Mukatanga kufona especially mabig house akatoziva kuti ndo zvaapa handiti mabig house acho haazonyarariwa anenge akufona for sure munhu anenge achirwadziwa. Anorwadziwa angaryi kufona anyway. Munhu anenge achirwadziwa saka nyemwe manje mashawo anozoita manyemwe because pamazuva acho ndo anenge aripo panyanga anomurikona nevarume vacho nawo rikaita benzi neremurume rinogona kutotanga kutoonererwa kutokanganwa kuti riri kurwadzisa umwe mukadzi anomukona but at the end mashawo achonaka unozongosiyiwa munhu achisara mumhuri kwake because kana wakapenga uri ashawo chairoka kusii kwashawo racho isingazopindiwo mumba. Totobvunza hedu makatozondisigwa umwe ashawo imamuri ashawo omwepo. Iwewe kuti usiwe achida kune umwe uyu kuti wakanga wamboendawo nemvura kutoirete inopisa kuti wanga usingaiti. Handiunyepa hangu handina mbobvira ndatorareta zvakadaro so. Ndo zvawakasigwa zvewe. Ndakasigwa zvangu izvozvoka but ini ndandapari nani. Ende makanditsura ndinouya kumbofona kamadhezi ayaya. Mukanditsura zvicho ndakarwadza zvokuka nekunditsura kwamakandiitaka but ndakateerera Sisi Mary ndikati but apa madhayari akapa andiudza dama chero rega ndisiye baba.
wakagona mini wangu aiwa kachimira nedhudhu rako mira nedhudhu rako iko zvino dhudhu rako irori ndo chatoinda newefa aiwa kumashawa ndichaite ndakapira chikomba pasi ndikati handichaite kumashawo kana muri wamwe katendeuka izvezvi zvashawo izvezvi hazvibatsire plus unogara ungori munhu anongoinga unongosvibiswa zita rako unozvisvibisa infact hausvibiswe munhu nemunhu but unozvisvibisa wozowana wakangodzimara waziva kuti uri ashawo jeteka kana nerespect chaiche kuwanuka hauchisina hauchisina bcause kana even kusununguka kufamba chaiko kana kunyatsosununguka kutaura nevamwe maiguru akaziva kudzimara vaziva badzi waakutokutsvaga muri kuona waakutokutsvaga unozvitsvaga napisi muupenyu kana kuti letsi pamwe muri pamagurupu oyo vakadzi muri kuvhara hauise audio bcause uri kutya kuti voisi ramunozikanwa ani muri kuona kana kumafangisheni munoenda nevamwe chaiko hauendi bcause uri asha uri kutya kuti pamwe maiguru ndonodhumana navo vakundisiyo alright right thank you very much pabotswana at least ndafara kuti ndafara kuti wakazoona dhudhu rako rinorawo riri usingu ndazofara ipapa aiwa ndakazoona hangu wangu munhu sisimelika ndoda kutokutenda ichaiko makanditsura ipapa pane madhayari ndaikuona mucomment section aiwa ndakaudziwa ndikateerera mashawo handichisi good very good welcome to DOZ aiwa ndaakoma manje simeli tokudaidzai kumuchato tinouya alright Nina thank you very much ndakati mwanza wamefoni dzacho dzakuchema alright simeli alright sha hapana kumira mushe hello Hello? yes Hello? yes hello Sisimeli tadzo. taura tinzwa Network yangu iri kukati. chitaura neni takukunzwa taura nesu tiri kukunzwa Ndaida kutaura panyaya yemasmall house avo. Hello? taura tiri kukunzwa Ndaida kutaura panyaya yemasmall house kuti ndorwadziwa Simeli ndaona kuti handingamborari ndisina kumbotaura nyaya iyoyi. Ko vakadzi vanozviitire shuwa kushandiswa nevarume zvakadaro. Ndanditombosvarira hangu kutaura chokwadi vanhu ngava. Hello? takateerera ndiri nyaya tiri kunzwa taura nesu Hello Sisimeli. tiri kukunzwa taura nesu wati hauzvifariri hazvina kutombonaka zvitombozvifarira zviitwa nevakadzi network yake kola network oraitore vamwe hanzi handisi kutombozvifarira hangu inini kola handisi kutombozvifarira mukushandisigwei right hallo kola Hello Sisimeli. muri sei Nhasi mastress ari kupisa vakomana. muri kupisa Let's be honest vasikana vamwe vanhu takutaura because of zvinhu zviri kuitika muupenyu hwedu taapita. Haasi yese murume anohura because amaiguru there is something wrong. yes Unoona kuti pamwe maiguru she's perfect. Asi iye ane dhimoni rekumusha kwavo rechikuri. Achazotongobuda chete. Whether achawana mainini vari boy kana kuti achawana mainini vasiri boy, at the end of the day achabuda. Kozoitawo vamwe vana maiguru vari kudzinga varume vavo mudzimba. Iyo yatambotaura yekutaurisa iye. Handiti. Ende vakadzi tine problem yekumhanyira kuti aiwa mukadzi yowe nokuti wazoita mainini ndiwo utori wrong. What about munhu wako avinga mainini? Because inini handisini ndavinga murume wako ndiye andivinga handiti. And it's not every chihure chiri about money. Pamwe mainini havasitombodawo mari. Ana maiguru ivavo vanenge vachipopota too much. Ana maiguru ndevamwe vari kutogurawo. Because murume hachamusatisfy mumba akubuda onohurawo. Saka nyaya yechihure yatova everywhere Sisimeli. Vakadzi vari kuhura, varume vari kuhura. But it's not kuti always kuti imhosva yamainini. It's not always mhosva yamainini. Unotoona kuti pamwe baiva like zvambo mai muridzi wenyaya yatiri kutaura nezvake. Sofe vakahura naye vakasiyana naye but he still went on akatonotora mainini, meaning kuti munhu yangagara achitoda barika.
saka inge stombori fault yake at the end of the day. Saka vanhu ngatirege kublema tototi yowe mahure ndikuhura nani ko ani ndikuhura nerimwe hure here vasikana tikuhura tese saka meaning tiri totisese nemurume wako muchihure imomo nemurume wako ihurewo tisableme vakadzi chete apa tangotaura bhita because vakadzi tiri bhita over vamwe vakadzi but tsamwira munhu wako abuda akanonyenga panzi no contribution yangu yandinayo. Right. Thank you very much, caller. Gatins go home. Thank you very much. Right. Caller, hello. Taskera, sara say. Taskera bo. You know, I would faint here. I don't matter me. I don't put go. For what you must say that doesn't walk about me. Or I tell you. Alright, no problem. Anthony, yeah. Alright. Yeah, in Tangotaura, Kupanasha, Uma, Bakutaura, Shabdishoni, Tinono did our room and brain no peace. I would tell it. I am about what I had as one as eh? I don't design my party for a going away at Oquira. But here, Munanos not in Ramun, Bragutel, Koya ask us no ping you back and I should also not remember it. I don't see we. Umano zotoka kwandiri ni singato kuonekana kudiga na kwa zambeta kana nekudi ano zotokere kwandiri ono ngo twa zambeta zili class ndo insta zambia rere zanpiv ano ramba chitoka kwandiri wan chasinga dimasha o sometimes wanenge wachitongo itiswa futi munhu hapana chaanosirwa kana chanenge aina chahapana at least zviri nanuka ukatoita ukatozosirwa kana business kana chii manje vazhinji vacho hapana kuhurira mavegetable nekutengerwa chingwa otori kuhurirei manje unonge uchibenefita hey hapana chaunonge uchipuwa kana kuti uri kungoshandiswa at the end uri kungozosiwa pamwe watova nechirwere kana tozosirwa nemwana kuti mausora muchimisana kumakoti muchitaura namamaintenance yeah pakaipa right. Thank you very much kola tu vari kunzwa. Right, hanzi muri kuhurira mafiriziti nakola kwanzi mashawo muri kuhurira mafiriziti hapana zviripo kungohura ina nditogoringana kwadzambedha asi ndirimo murume anongodzoka saka kwai imi mashawo imi kwai muzoti muri kuhurira airtime mamuwaka kwai muri kuhurira airtime mashawo ndandisindadaro kola ndiyadaro kwai muri kuhurira airtime mashawo right ugachimbova vamwe kuti vakuti kudi right kola hello Kola, hello. Hello. Yes, Kola. Kola, hello. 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 Zimai ime phone. Zimai ime phone. Musana ne phone one. Nasanta one. SIS MELLY. Did you write muri say? Ndiriboza ndakazida kutaura pakuti panga pachinzanzi small house anenge achiitiswa kana ndiri ndichidanana nemurume wemunhu ndenge ndichishandisiwa kana kuti ndozotya kufamba kunze kune nekuti mukadzi wacho achazondidi problem chihure pakuhura paisenge tiri isisi machawo chihure chinohura zvakasiyana iwe ukada kuhura nemurume wemunhu uchiita show off reshow zvakutsvaga unozviwana nditi ende tiri mahure kuti kusaidi kwedu isusu tinotorispektana ndiri seni ndinotorispekta maidziro vangu nekuti nenge benefit yekuva nemurume wake saka niproblem iri kuitika apa madzimai aya anosvika ari mumbai hakushamisiri kunge uri mumba mashuwa kamadzimai kwanzi naashawo hazvishamisiri kuti mupinde mudzimba dzenza muri ndiashawo adana ndisirini mashuwa terere mubatisise zvekutaugwa apa kwai hamushamisiri endera mberi zvako hazvishamisiri kuti uri mumba indiri panzi nekuti mwene dzenguva ka amadzibesa inini iri kunze kwacho than iwewe uri mumba mako other thing chinonetsa kuvanhu vari married vanosvi vari mumba vanozvona kunge vakakosha kereke inhau yekuti vanofunga kuti kana vari mumba mostly vakadzi vakawanda mudzimba akangororwa chete everything changed hakutofunga kuti kana nezanda nedhikubva makuseni kusvika ridoke anonge angori mugauni
senge chando chatoya zvemashura chaivo munhu anogama kufena ari mugauni rake kunodoka 7 na6 na7 o'clock angori mugauni unomira kuti inini osvika kwandiri anotosvika kandakatoperera nekofi ndatoita zvese zviri ndei obva wata kuzvikombeya neni hazvisiriyo mira mamuwa guys ashawo kwai chando chadai kuuya chiti chaonerera kwai mazigauni kusvikira rivire kubva kuseni uchingondururuka nezigauni kwanzi kana nguva yekubika paanongochaisa chiya kubakwangwanona ndakatomira kugedhe ndakatopfeka chekuvatisa chiya ndakabata kofi ndiada endera mberi kana uri mumba chemukadzi inindiri ashawo unogona kunditi ashawo ende chimwe chinhu wani chofanira kuzivikanwa nevanhu vari mudzimba hapana mukadzi ari kunze wese asingade kupinda mumba sezvaakaita handiti kana inini ndiri ashawo murume wese anonyenga mukadzi anonyenga gure haati ndee mukadzi kumba anotandi so as time goes on inini antono ndine mabenefit or something that I'm gaining from him. There is no need to bother you, there is no need to disturb you. Inini nebaba neurera ako randogura naro tinotoudza takangwara zvokuti munozvese zimene ndotozviudza kuti ndikatenge ndatobaya bhatani rekuti vasagere zvakanaka kumba kana kwangu hakufai senge ini kwangu ndotomeka shoti sorted ende vanditori navo naiwe paunodana navo vanogarepi vanogarepi vaudana navo kutaudhi ipi inogara kumanzi kunotowesi kumavikenyi ndokwauri ndokwandiri ende baba vandodana navoka vane mhuri yavo ende she never called me ende havana na stress vanogona kutoya kumba kwangu vagotokugara 1 week baba vagodosokera message idzi akuruti there is a problem at his house is just a message anoanswer when it's time for him to go back he must go freely. I'm enjoying this saka mukadzi wavo hafoni achifonerani murume wake anenge ashayei murume akatavhika asi panenge achiti murume aripi mazuva ano varume vazhinji vari kutsvaga kana wako akagara akupa information yekuti anokuda mopita dzokwamba kwako ndokuti ubvunzi asi kana wakazoti wakadanana nehasila ukarorwa nehasila unongozoti pamwe panguva idzodzo uri kungoti ari kutopanda apainini hei saka asati vaziva chinhu maiguru ndoda kuadvaisa mamwe mashawo unge inini ngavadzidze kuzvudza kuti zvavari ndo zvakaita vari kunze vari kumba uko kuna baba hapana akaita special hakuna kana special you are the same just know what you want pamunini only that's my advice zvekuti hanzi uri kunyengerwa chingwa kana muriwo ine makore ino hakusina mukadzi anonyengerwa chingwa kana nyama nekuti tega isusu mashawo tagara tinotogona kushandira saka ane kana watonodana nemurume mu there is something big that I'm gaining from him kwete chingwa nemaveji never. Okay, right. Kwanzi isusu maashawo tiri kuita zvinhu zvinobatika nemari dzevarume venyu. Kwanza tisive kumaveji isusu. Ende vhiki tinaende zviri kufaya varipo zvavo paNorth West pamafikena. Tatombotega tivhunzeka kuda pada vari muRustenburg tione tereka kuti vari papi pacho ndivo vapi baba. Baba vanda vapi varehwa. Zvino vazondirerutsira pavati mafikeni. Ndikati haka mafikeni kachana. Hani mazvona. Saka kwai ndo zvatiri kuita isusu maashawo. Saka akachipa advice kumone mamwe maashawo. Kwai maashawo benefitai mugadzire upenyu hwenyu. Musapuwe kabheji richingwa. Ndo zvaataura. And they must also work. Murume munhu haisi kuite life yeashawo. Is someone to boost whatever you want to do in your life. Isini kuti unganodana nemurume munhu nenhu yekuti hanzi uda kutengerwa chingwa kana kuchengeterwa vana kuchikoro. Tiri kutogona kutozviendesera. Yababara ise kunotenga chingwa nongeza mwana wechikoro. Ndeye kutoita something big, something to see kuti I've been dating a married man and I've been ndaneka nemurume munhu wandisiya panzira yandaitira chingwa nechindosara ndine chinobatika. Paita rimwe ashawo pasaidi apo. Kwanzi tinosara nezvinobatika kana voita hatisi kutomboti chingwa nemazai. Mashawo aita 2 apa. Akamira ose ari 2. Hey, madioz nasi muchiri kuerawo kumadioz. Hello? Are you there? Uyenikisi. Are you there, madioz? Muri kuerawo kana kuti mavata? Hey, hapana. Let me take 2 more. Mungakwira BP vasikana. Mina nditore 2 chimbovhara shoto zvokuti next week mambogadzira zvokutaura madioz. Andi igaiti ngosiya mashawo tozo. Hello kola. SIS MELLY murizei. Muri right murizei. Inini nyaya yangu is very short. Handisi kuda kurebesa tipa vamwe mukana. Inini zvangu I have tasted
both worlds, being a shao and being a dose. Ini zvangu ndoda kuita ashao. Please, I beg. Alright. You know kuti kudana nemurume munhu pafeya chaipo hakuna stress at all. Nguva yako unongoipiwa kana ari maroad trips, munongoita maroad trips enyu muchifara muchimwa doro, hapana stress yekuzombofunga kuti chichi. Wopiwa mari yako wodzokera kupi kumba kwako woenda kupi. Iwo unobhadharisa, iwo uri ashawari mashawa akasiyana kai. Pane vekubhadharisa keshen keshen keri koita not zvekubhadharisa SIS MELLY. ndewati tinopiwa mari yako like Friday night father diaries anda club handiti anouya undipika toenda kuclub we party nevamwe kola every Friday akuchina live pano guys, then tinoenda father diaries kubhawa wati kudi toenda Friday then akasvika pamba pangu then toita yatinoita then ndotomudzaona ndiri manoramba mangu out buda kumba kwako. Then Saturday ndoziva kuti masikati maybe kuma 12 achauya, and then we go for a cruise, just a drive, the two of us, maybe we go for an ice cream, just that thing yekungoti I have got someone unoziva kuti moyo unongoda kudiwa kwete zvogara nemunhu full time. I've been there 13 years handidi kuzvinzwa, ndoda kuita ashau because varume kana vari kunze ugomira iri kuti varume vanofara. Unoziva kunonzi kufara? Vanofara. Kuvanotanga vana vadiki vari kumaclub kwatyira musoro pemapunene vaine mashawo, iwo unenge uri kumba wakarara uchingoti ndewangu achadzoka, ende ndewako zveshuwa anodzoka, asi zvavanoita kudzoka ambobva akasvika nemunhu ari mumba ondinokupikira kudai. Varume vanoita kunonzi kufara, kumabhawa kunofarwa uko. Iwo unenge uchidhonza gumbeze uri wani uchikwengereka pambhedha. Ndakazoona dzatsoe murume wangu anga asingadzoke kumba mari. Kuno kunonakidza uko. Saka inini hangu I will stay as a ashao. I'm fine like that. Baba SIS MELLY. Hey, baba ikola hey usiyakudza forogonya dzedu woinda. Usiyakudza mapipi edu obva ati kwai baba. Imanyira kuti baba yakudza makuforogonya edu pana. Guys, from today we cease to have a live on a Friday on diaries. Then chijamba ma table ndina father diaries kubao. Tinokwira wa table koko zvinoitwa koko ndiriko. Kwai kona kiza usingaiti. Ndikola wadara ndisirinda da ndotononzwo. Hello kola. Kola hello. Hello. Yes. Oh. Hello. SIS MELLY muri sei? Mushe kanjani? Aiwa ndirakomenda forogonya yangu yakazvimba izvezvo. Shomali chero neni yatozosvika pakudzika. SIS MELLY. Umangu ishofe forogonya yakaita kuzvimba. Ndishofe? Sorry ako. Sorry yako yakatozvimba zveiwe. Yako yakazvimba. Kuzvimbisa SIS MELLY. Aiwa akutaura kadzi ndozvatiri SIS MELLY. Aiwa kadzi tinotaura. Especially nyaya yekunzi vharai muromo. SIS MELLY kana murume ahura akuigira chirwere. Hazvi zvinhu zvokuti unoti ndinokanganwa. SIS MELLY zvinani kutaura pane kuita depression. True. Depression inouraya SIS MELLY. True. Because munozvezvi vari kutaura zvavo vasikana vatoni nguva dzavasikana SIS MELLY. Mangwadzi. Iye zvino ndeitoti baba tikatenga stendi rangu zita riripo. SIS MELLY kana revana. Vasikana vari pabasa SIS MELLY. Vari kupanda vari kuhasla. Vari pabasa and they are not stopping anytime soon. Apa SIS MELLY unosiya une chitupa chekuchata chiya chaukasaina. Imba ukaisiya ukasira mauwe ava. Mashawo aya. Saka inini handidi kunyepere yakatozvimba forogonya kutaura kuno forogonya haina umira mushe. Iwo wakapuwawo chigwere? Aiwa handina zvangu. Vandosangobatikana kuti varume ava SIS MELLY. Ini ndaindiri munhu ndandire basa rangu riripo. Murume akati aiwa uya mukadzi. Ndikasiya basa ndikauya. Ezvezvi ndine zvana zvangu zvidiki. But iye akatobva kubasa anotobatikana kuti mukadzi uyu bhizi anoita nevana ava. Mukadzi ari bhizi uyu ndatenda zvangu. Anotondinzwira tsitsi. But aiwa mashawa atondingwadza izvezvizvi. Unogona kugeza ukaita staira dzese SIS MELLY pamubhedha. But kana murume ari pambi zvake haungamugone mwana. Aiwa mugoni. Haungamugone SIS MELLY. But inini chandinombongwadzawo vakadzi vari mudzimba umu.
please ndapota usangogarira kuti ndakachata yeti ndine muchato kana makachata zvinhu zviri kutengwa nemurume make sure kuti dzitore vana kana kuti rako riripo ipapo because ana shawava aiwa vari pakutsvaga zvezvo vana shawo vari pakutsvaga ndozadati nditaure sisimeli kuti aiwa ndangwara asi furobhoni yangu yakazvimba kudai kutaura kuno paunogona kutaurawo pamwe murume wako ndiye anawo ana shawa saka asaiwa anga varegedze kudaro asikana vakadziwo handiti umwe murume anosvika pakusachengeta vana ivo vachitora mari idzi kuchema kumwe mukadzi dai makambotadza kwatitituda mumwe mukadzi akaita I do a dangerous prayer saka dangerous prayer yakaipa sisimeli vasikana vari kuita havo zvavari kuita asi mumwe munhu akazokuitira dangerous prayer hachisi chinhu chakanaka ndo mashoko angu sisimeli. Right, thank you very much Kola, thank you. Hey, kwai ndangwara na Kola, kwanzi na Kola ndangwara na Kola, kwanzi nokuti mashawo aya mashawo ari pabasa asi kudzoka dzora chimbo. Kola hello. Hello. Yes, you say. Hello, this Melly. Ndangiedza ne WhatsApp but ndikangoti gwi. Ine hamundiri big house. But ndinoda kungotaura kumadzimai kuti murume haana recipe. Yaivapo, I think vangade vasingaenzi. Unogona kugeza. Sisimeli ndinogeza. Ndino ku-UK. Ndinotsvaira mumba. I do everything. But ndakatiza this now I do it for myself. Because chacho. Ndicho. Chanotsvaka manzi. Asi chitokamirapo. Unongo wakageza. Mumba munowirira. Mubhedha wakawaridza all styles or whatever. But ndandouza kuti murume haana recipe. And when I do that, when I ndakageza ndikuzvigezera ndichada zokugezera munhu kuti kwai murume anozonditi zvakati nezvakati saka ngatingodzidza kuti murume haana recipe tinodzidzisana zvefestivalsa sei honestly I don't know what to say asi kuti murume haana recipe. True, very true. Right, thank you very much. Hanzi ndinogeza ende ndiri pachando ende bedding yangu chaiche mukaiona munozorora asi murume unongoita zvaita haana recipe haana formula. Ndikatumira mapicha angu mubaba angu everything zvese but kuti murume haana recipe but azvati ndiri ndagogo zvangu I'm 61 nditoriwo gogo tatokura kana kuti tii but this is what it is. True. Right, thank you very much. Gaitidzwe vamwe vari kufona hapakaipa. Thank you so much. All right. Right, guys, ndakutora one last caller, guys. Ndakutora one last caller. Then we'll continue with this. Probably Wednesday. Kana tikatadza Wednesday, Friday, because Wednesday naenda kunzira prophet. Venyu andi magarisa sina kuya. Hello. Oh, wow, thank you. Ndabvira kare sisimeli maswera sei. Taswera sei. Ini ndakamirira hangu masimo house. All right, ashao. Ashao. Amunoona problem inoitika nana maigurava. Vanoona kunge isusu tinenge tisina varume tisiri vanhu pakurarama. Nekuti mukada kutarisa mabig house vazhinji ava vari muno muSouth Africa ndana Fatten City. Vanenge vasingambobviwa navo kana kumusha. Vakanhongana muJoburg ndobva vauya kuCape Town nevababa naamai. Ndo vazhinji vacho. Saka kuva small house hachisi chinhu chekuti mukadzi ari mumba angabva anyanyoona kunge small house munhu ari huwe. Zvokunzi hanzi yekuitiswa kuti small house hakusi kuitiswa. Ini ndine munhu wandakafambidzana naye. Mwana wangu akaendeswa kuchikora akapedza form 4. Ndiri small house iwo yavari kuti ashawo. But mwana akatoenda kuchikoro. Saka ndakatobenefita kuendeswa mwana kuchikoro. Samaini meguru wanga singaziye. Meguru vakanga vasingatomboziva munhu ndakatanga kufambidzana naye ari kuZimbabwe kusvika aenda kuUK. All right. Saka makausiyana. Saka mati makausiyana. Akazofa ane 2 years afa. Zvokuti dai anga ari mupenyu nanhasi vamwe mwana nekuyunivhesiti aitoenda futi. Saka akafa muchidanana yakati matora bani. Akatofa tichidanana takatoita 15 years tichidanana. Kwakafa nei? Naini. Ninamuka. Akazofa again AIDS.
nenhamo saka makasigwa aka inini ndiri kuSouth Africa tatangoita rudo rwepafoni wanga sikadzoki kuno kuAfrica takasangana kuZimbabwe iye ndimva ndaya kuno kuSouth Africa iye bva aenda kuUK saka kubva ipapo for the past 8 years hatina kubva taonana mukadzi wacho ari kupi mukadzi aripi akazi ngaenda kuZimbabwe wosa mukadzi ari kuZimbabwe mukadzi ari kuZimbabwe wana kuzombobvira akaenda kuUK haana mbobvira aendawo futi saka akasikadzoki kuzona mukadzi mati akasikadzoki kuzona mukadzi wake saka kuenda kuUK 8 years kana kudzoka kumbana haana tobo akazodzoswa neurwere amaiguru ndo wakazosvika wakapepa murumu wacho amaiguru ndo wakazongosvika wakapepa saka sometimes ga zvokunzi uri mumba hazvishamisire kunana maiguru iwe unogona kuona ngezviri kushamisira pamwe musimumiro wako hatori nofuti murume saka nyika iri kutongwa mutofuti ihure but kuva inini handina murume ndodana nemunhu wani saka maiguru anonange ndiri hure but ndisiri hure murume wandikurerana wandairara nemurume wavo chete saka hapana hure kubatsirana amaiguru kana uye munhu bubhuka ende braini bhubhu ndionodzidzisa vanhu izvi bhubhu ndiwe kwai hakusi kuhura kubatsirana weriwe hakusombori kuhura sisimeli tiri kubatsirana ini ndiri kubatsirwa ndikuendeswa mwana wechikoro amaiguru ari kubatsirwa zvavari kubatsirwa ndikongo saka hapana chiri kutomboshamisira nzee ana maiguru ana masimo ana ashau muri kushandiswa iwa kune vari kushandiswa vakapusa kwozoti kuna ana ashau vasina kutombobvira vakatombopusa kana ka1 saka zviri paviri kuna naashau kuna ashau ari ngoshandiswa zveshuwa kwozoti kuna ashau kuti kana usina uchauisa patebhoka hapana zvekutofamba baba mwana dzokerai kumbeni vachiti dzokera kumba pakaipa yo right kola thank you very much again chero yari kufanira ndobva ndatopedza hai nyaya haiperi nhasi haisiye one day hazviiti halo kola makozo chakawandisa halo muri sei mushe dzimai noise kune noise kusure kwenyama muti tv yakati radio pane noise kumasure itv yakati radio ndakunzwika ndachida kuti inini zvangu ndakamirira handina kwandakamirira I'm just a single mother ndori single mother zvangu ndine umwe wangu wandakaona big house wandakaona inini wandinonyatsoziva ururu wangu wandaitomboedza kutsiura munoziva zvaaita aiti vaigona kuti moment yaunoenda kumba kwake most of the times unogona kuti wasvika kana kuti paine zvauri kuda zve2 minutes most of the times unosvika murume ari papoto ari kubika iye akagarawo most of the times unosvika murume ari kubika iye akagarawo saka ini ndakatombomubvunzawo zvangu ndichiti kwewiwai kuti uripo murume wako ndiye anenge achingobika pese pandinosvikira panapa ndinoona murume wako ari pamapoto eunenge akagara zvikanzi ndinenge ndakaneta ini ndikati kuneta utadza kubikira murume wako zvikanzi ndinenge ndakaneta ini ndinenge ndakaneta saka hakanaka sometimes pamwe iye zvandinge ndakabika anenge asiri kuzvida saka iye anenge achibikawo zvaanenge achida ndikati anenge achibikawo zvaanenge achida ndikati but murume wako anoshanda iwe unoenda kubasa and most of the times iwewo ndiwe unotokurumidza kudzoka kubasa zvokuti anenge anochaisa kuma3 achaisa kuma3 oya kumba murume anopedza basa na5 osvika kumba but anosvika pasina kana kubikwa nemuriwo kana chii chabikwa anosvika otanga kuti wani kubika iwo obuda hanzi chamboenda kumaprayers obuda nemadzimai oenda kumaprayers murume hanzi ndiye anosara papoto obuda oenda kumaprayers kumba kunobikwa murume ndiye anosara achibika abva kumaprayers kwekuti ari kusvika achidya zvabikwa nemurume how many days ode munhu unotadza kuwana time yekubikira murume wako
ndakangozvishorawo hangu ndakangozvitarisawo asi nyaya yekuti unongochingoona kuti handine zvekuita nedzimba dzevanhu ukaonawo kuti wako wacho uri kuti ndiye hama yako wachona uri kumutsiura haatsiuriki unopedzisira wangotarisa saka zvakaitika several times handisi munhu anogara chenhangu kudzikumba kwake kana kuti chii but pese pandaiti ndaendera pacho ipapo ndaisvika murume wacho ari pamapoto achibika ndikati what a coincidence yekuti pese pandinosvika ndosvika murume wako achibika ndaenda kaneta ini apa anenge ari pafoni ndikati alright saka asi iwa hunzwi tsitsi kuti unopedza basa na3 unosvika pamba kuma 3:30 4 o'clock murume anotopedza basa na5 anogona kusvika pamba 5:30 6 o'clock plus ndobva paita problem futi yekuti manje vabereki vake mai vake infact mai vake ana mai vake sisi vake here vanenge vanogara musemu area imomo mudhuze imomo saka munhu yakuti haachina time kumba kwake manje unongoona nguva diki kana zvimuchitaura pawhatsapp ndiri kwamama kudaiwo ndiri kwasisi wangu kudaiwo ndiri kwamama kudaiwo ndiri kwasisi wangu saka wega unongo chingozvipa manje womureke kubvunza kuti saka munhu uyu ari kwamama ari kwamai ari kwasisi wake ari kwamama ari kwasisi wake kutaimu yake mumba nemurume anayo nguvai saka unongo uchiedzawo kuti utsiurewo umwe of course ndiri singumo zvangu usingu hunouya nepakasiyana-siyana hakusi kuti ndakabuda ndakavhura kana kuti ndakaita sei ndakatobudawo nedzimwewo nzirawo dzakatiburitsa mumba but ndakagara hangu ndiri single handisi small house handisi chii saka unonge uchitorwadzirwawo umwe kuti wai ari kuitira umwe zvakadai so wai ari kudai ari kutadzawo kuumbiridzawo imba yake kudai so saka kungoda hangu kutaura hangu naanasisi vangu nevanin'ina vangu vari mudzimba machoka kuti momboziva ndikanzwa vari kutaura vachiti varume vanozoenda kumasmall house vachinoti zvakati zvakatika inini ndakazviwitinesa of course handizivi kana murume wake akabudawo mumba kana kuti asina but zviito zvandakatoona ipapo ndakatoona kuti izvi kaizvi kana ari murume ari wiko yekuti anogona kuda kuti kunotsvaga small house ka anobuda zveshuwa because hauna nguva naye kana time yekumubikira chaiye hauna then ndokwandiri kuona saka apa ndinenge ndatisapotei mabig house angu ndatimirei ndakasapota mabig house because ndinenge ndichinoda kuti kuvaumbidzirawo dzimba dzavo kuti vagadzirise hunhu then ndochitarisa kumasmall house kwacho momboziva kuti mukatarisa kumasmall house kuya havasi vese vanenge vachida varume vekuvaroora kumasmall house kuya yekuti anenge achitoti titori serious relationship yekuti ndotovaka imba yangu nemurume womunhu vamwe vanenge vari kungotsvaga izvozvo zvokuda kungoivo hanzi rutundo rwataurwa neumwe kola ambotaura ati kwanzi kutsvaga rutundo munhu anenge achingoda munhu anongomufadza haatombogai kuti ndapiwa chii kana kuti ndiri kuitirwa chii ende pane vamwe vanotori strict zvekuti nemurume womunhu anotokoshesa matesti kuti kana wati hausi kuda zvakadai hausi kuda kupfeka kondomu kana kuti hausi kuda kudii tinotestwa anenge akatochengetedzawo utano hwako kuti saka vantoriko vamwe masinguwa maiwo maashawe vanitori strict nehealth vanenge vachitoti tinotestwa tidai hazvisi zvekuti vari kuitira kufikisa kana kuti chii chavo vari kungoda kuti vawane kunakirwa chete vatapudze ukasha hwawandisa saka imimi zvamati imimi hamusi small house hamusi big house mazano mugere yenyu saka wenyu ukasha munotapudza nei hapana sisimeli hapana handitombodi kunyepa ndatoine time ndakabudawo murelationship yandakabudawo kusiri kuti angatori munhu ari singuwo zvake but tine zvatakatadzawo kuwirirana tine zvatakatotadzawo kuwirirana zvokuti ndaimutowo handei tinotestwa kuti tiwane kuziva kwatiri kubva nekwatiri kuenda saka anga asingadi zvekutestwa ndikati ngazvigare ndobva tangosiyawo zvakadaro saka pari zvino ndakagara handisati ndawana wandinoda asi pese pamai kuti andetotesta pava musingatoitiwe mamusingatoite kuita taiprotecta but akanga asisadi manje zvekuprotecta ndikataiwa kana wasisadi zvekuprotecta toenda kupi toenda kunotestwa manje because handidi kuriska upenyu hwangu inini pandakabuda mumba mangu ndakabuda zvakanaka ndakabuda zvisina mheremhere zvisina zvechipfambi mukati ndiri health yangu iri right saka kana iwo wada zvekuti tichirega kuprotecta chihandei kumatesti tinotestwa tese tizi
kubva nekwatiri kuenda because tese umwe neumwe anga ari kwake hatizivani saka pandakangoona achitsika kudaro so ndobva ndangosiyanawo nazvo saka sofa ndakagara zvangu ndatoine more than mugere ndichiri ndakamirira Mr. Right vangu vari kuuya ramba ukazvibata vanouya. Thanks, Sisweli. All right, thank you very much, Kola. Sharp. All right, guys. This was part 1. Let's bring in part 2. The guy to go to part 2. The part 2 here. Iperi na sina to for my phone because my calls akade. Saka inakupera guys. This was part 1 of which my deal certificates ma ashao and it. Saka nasina chikure guy mchira samu square. Tichi pombo no karashara swano da antika timbo cha loosen up antika. Don't take this serious, guys. Don't take it personal. It's not personal. Ifungwa dzevanu muone vari pafungwa dzake. Though my big house anga akwira for gonya akati one day tata kwira for gonya antika, but it's not. It's just a show, guys. It's just a drama. It's a show. Mushow we must choose na chokwadi and saka guys show yakadai ikauya madio zeti as much as tikatuka amona mashawa chandotseka tuka vanotoyamba napa vachiseka vatoti zvisi kuhakwana vamwe vachitika pedza vakapedza kutukwa vofona pa voya vachiguduka kuseka andiona vachitowedzera fire. That's a show. Andimana, that's a show. Musakudzwe foro goya nemashawa andika uyai tingovatsvinyirawo uyai madhiwo zeti mungovatsvinyirawo zvine klasi musakwidze foro goya dzenyu nokuti ndatoona kuti nhasi ndingatozokushanyira kuchipatara mangwana makutogwara mave mumandikikiri paita 2 vanodatombocheka kuti vari right here 2 avo ndatombovacheka raitona kuti are they okay because for gonya yanga yakwira zvechokwadi yanga yakwira zvechokwadi anditi asi in the midst of vana mashawa vachitiudza zvanenge vachitaura zvezviya kana uri shiri yakangwaraka tumwe tumanotsinoo zvitotuziva kuti apa zvekutagwa apaka kana uchida imba yako uchida kugadzisa imba yako ka go and rectify vachitotaura ava go and rectify papanenge vachiti ndikazodadika iwo kana uchizoziva kuti zviri kwangu zvitora manotsi inde kunuka tione kuti achaenda neexcuse yekuti kudii animaona asi kana ragara rihure rinongoendawo kana gara rihure. Brian anga arimo mucomment section anga comment asanga arimo anga achishare life. Brian anga share life tichamuita achite kuti Brian murume anozo commenta kuti kudii amen tichamutaura naye ndomudza kuti pa next chi live waye azve Brian opisa choice yako kana wangoda kuenda kunikikiri kuenda kutevera munhu kuno muflashira kuti iyo telete kumba kuinenge singa flash iri muda kumuflash gone Brian opisa naye kana wari flash iro gira chino Brian opisa ndokuti ridi ukari flash ino Brian opisa rodi. Hey guys, Kelly, come and take this plate. Ukatira nembra episa rodi kona guys. Kwa ikuni na nembra inopisa unodira. Saka ndusha kutiridi. Kutiri funga iyo kutsi. Kutiri funga ile utsere. Handiziyo. Asi ndofunga pakupera kweshow tichadzidza zvakawanda tichabvunza next time kuti paya patinodira mvura nepaketi inopisa techiti zvidiko rifunga ire mashuwa akapa matiyo zeti kwai munobvunza baba kuti hamuna kubvaruka here kana vachinge vasura kwai munobvunza kuti hamuna kubvaruka here kana kuti hamuna kugwadziwa uye mbona ndikizweniwe asi mashawa mozonyemerozenyo tishodesawo kashoto kacho kamulize tipo uzo kwa unobvunza kuti baba bila kubvadziwa here kana kuti hamuna kubvaruka here kune munhu akabvaruka nekusura guys kune munhu ambogwadziwa nekusura uye zvepanobodo asikana hai regai kusangana maybe ndichitatu regai ndimbotira kubata profeti ndikabata profeti venyu kune vandikumbira vakawanda kuti kwai profeti kumbira vamboya regai ndivabate ndisure nchiwo ndinotanga kuwabata usiku wanhasi kana vakabatika voya chi neWednesday ndokudzai mangwana ati kana vasina kubatika aiwa ngoma ndiyo tokonti yedu nenyaya dzedu anditika tichifara. Saka kune vese angari macallers nevangari maguest nechichi musabatikane. It's just a show. Comments which enditsara zvainotoda because vazhinji vacho vanenge vachitorelata animona most of the ladies they will be relating pane zvamunenge muchitotaura pai muchititika sodatika anobva relata because anenge akatombopinda nepo hakuna deal zetisina kana varipo vashoma vasina kumbosangana nazvo zvokutigwa chichi izvi animona
Saka musanya kubatikana chiri vakati kudiwe kapopota kati kudiwe imi muziva ndi munoziva chi game racho animaona musaba ishow is just a show, don't take it personal, right? Antika don't take it personal. So guys, takwinda azibakasaka maiguru akazobvisa mari maiguru ida kuti jairirawo maiguru ida kuti jairira kuda kuya kuzotoka kupati vakamboda kurambisa munhu nemurume wake kusisa munhu murume wake vakuda kuya kuzomira zika papati pana pachibvisa 200 rand. 200 rand yanga iri yedu magesti isusu yanga iri magesti madiaries iye kana tobvisa 5000 semunhu akamborasha muromo achiti mune munin'ina ndanotsvaga chikomba kusiye murume vafa kutobvisa kana 5 grand chaichai uda kuti tibirizika takanga tanga nanda vasikakonzi nanda vasikakonzi dani kuti ndikadai kuti imi maiguru vakadai kuti imi maiguru nanda vasikakonzi nanda vasikakonzi mufunge ende vakatozvitaridza kuga pakataura kuti kwai ini pamwe ndendisina mbotogara kubva vanozozvibudisa unhu hwao pavanhu hatimaona. Saka ndo zvanga zviripo, right guys, ndakwenda norora matima muchindinyeya matima street maindinyeya kuti kwai ndoda nyaya dzelulalula kwai ndinoseka nyaya dzelulalula imamudzi maitaura kuti kudii kwenu nyaya dzenyu ndedzekuti kudii kwenu mastreet workers mastreet workers mastreet matine 0 maindiwanzira ndadiko wenu matindadiko namailunga kwai ndadiko mailunga hanzi ndadiko nevanhu vari ndiwanzira nesura kwai kudiko ndangozvona conversation but ndati zviignora zvotikangasa show yedu saka ndazviignora ndivo vekuda kurambisa munin'ina ivo vaya ndivo makuti good night hamusati vanhu dzakanyaya yenyu nyaya mamuchitaura mukomese kuchenu hamusati maitaura kwai sisi mumbo yaudhebhe ndichauya ndichaisleonora ndichauya naye hako naisandibheki shoriwanzira kuwokwanzira shembere yakadai shuwa naye mutiwanzira ndadiko imi guys ndadiko kwai dzelula munoita kubvaruka nekuseka imi hamudzidiwo asi naimi guys imi honai kana vanhu vakataura nyaya dzavo dzelulalula panapa handiti ndikaramba ndakati kwindi kuti sikuda kuchita muholiya ndoramba ndakati kwindi sho inonakidza here sho inonakidza here guys kwai munotuka vanhu vangu kwai munotuka vangu mosheni kwaichi moti vanhu vajoine andijoyi munoti tirejeste kuita vana venyu nyaya komenti yako haisi kunzwisisika komenti yako haisi kunzwisisika handisi kuwisisa komenti yako hanzi muna nyaya dzelulale nyaya dzelulale dzozida guys nai chero chembere yakachero nyaya dzelulale dzinodzida nekuti dzinota tinakidze ndoti kwindi zikunge zimuroi pano nai kana nyaya dzelulale inga pakaya munhu anochema wani tinochemawo nainema hatikandimakira imoji tichema nemunhu apa tochema pakaiwo dzelulale dzoita kuti tinakidzwe tifaye tinyatso kufara kuseka guys isomwe hatina mashamwari kugara tikudzeka isomwe hatinawo mashamwari hanzi hatina right Ronald papati 2 varume ndikutanga kuvhurira imimi pati 2 ndikutanga kuvhurira imimi varume pati 2 ndikutanga nemi varume kuti mutange kufona sora akwagadza ndakuona koli yako nendaziva ndakuningirira sho haina kidzi kana vanhu vari uptight hanimaona plus nyaya dzelulala dzinongonakidza ingawani tinongoseka wani tichinakigwa hanzi maybe ndapora thank you what do you want to do Mama, did you take my charger? I don't know. I didn't. Ask Shakira. Kwa dzelala muzigona. Tichitoti musekeka guys. Atibasana dzere kukusekesa ipano. Saka mufa wati musekeka guys. Mufa wati museke guys, laughing is healthy. Kuseka kuri healthy. Harmona. Kuseka kuri healthy. Yeah, dzelala toto dzidai kunodzichawa every day. There's I know where daily tikade tichitogara takanoda kuseka ukaseka guys chero yana tukahenda ndakaonda unofuta nokuseka peace of mind unoita peace of mind ukagara ukaseka kwete ungogara chingochema hamoni tichimboti
tutomboti tombodzimisa kuside kuzana chichi zvinogwadza tombodzisa kuside kungochema everyday guys kungochema daily hai vanhu ngavasunduke timbofara zvizvi tiri pana pafriday apa tichipinda nemvekemveke hanimona next week toenda confession hanimona this week topinda muvhekemveke zvezvi zvichitofaya pane akati zvanzi mukataurwa mumastriti munoya motituka pano kupedza shungwe. I don't know about that because I'm not in the streets. I am not in the streets, so makambona chituka munhu panapa makambona chituka munhu ameno yaitaura akemutaitaura kuti kudi makambona ndichituka munhu pano guys handituke munhu ndinoseka handituke munhu plus mastreets zvinoitikamo handizvione because I am not there. I'm not there in the streets. Kana ndiri kumastreets kunonakidza kuti usingataugu zvavanhu ndokwane nditi makambondiona ndichinda kunonyogwa zvisina basa makambondiona handindi kumastreet handitoindi kumastreet saka handitozvioni zvitogwa mastreet kana ndikauya panapa kana ndikatongopopotawo musuwo maybe ndogona tokupopota maybewo asi kwai zvokutuka vanhu zvokuti munhu anenge angobhowawo handindi kumastreet handindi kumastreet kunodi nditomba madiaries ndikaona hangu kuti kana kuti hamene kwaketina uko kuti ketina munhu wangu nenge unondirespectawo ketina respects me ndikangomona watangawo nongonoteererawo ndirimo ndikakomenda zviviri zvitatu ndobva hanimaona ndozvidzokera kumwe ndoona kwamai madhambos kana vaenda palife pavo ndoenda ndikaonawo maiti vaendawo palife pavo ndomwenda unokomenda kumwe kwamuno ndona ndokupika kwabhubhu ndikaenda kwanyogwa nyaya dzonakiza ndoenda ndonokomentawo kwabhubhu kana ndodarika ndoona ana ndoenda kwaana ndokwandoenda kumwe kwamakambondiona kuzvigurupu makambondiona hamuna makambondiona mastreet aitotaura aitsvaga kenyaya haazivi sisimeli ameno sisimeli vaitaura ameno kuti sisimeli vaitaura nedzipi aitaura vapi vacho sisimeli ameno vaitaura ake kuti ndevepi sisimeli nekuti sisimeli chacho vana vaka havamboi vacho havadisana ndituke vanhu ndochokwadi nai pana vandakambotifitsege makambondiwa ndichitifitsega kana ndichituka munhu chinyadzi makambondiwawo ndichitifitsega kana kutuka munhu chinyadzi mukomese chengana kutuka mungana kunyadzi chinyadzi makambondiwawo kwatitiruda ndinoida futi kana kuchiita nyaya yekuita nyaya dzonakidza kundodzo dzedu chaidzo ndokwateitiri dzevanhu vakuru ndokwateitiri isikoko ndokwateitiri makambondionawo iye yataura izvo zvanenge ari mucomment section nai makambona panotukwa munhu pano kwagorodoro ndakabloka ini kwagorondoro gore rakapera ndakabloka gore rakapera ini gore rakapera kwanzi mukadzi wakamanisa Pretoria kwasekuru wake mukadzi yamai muna chiti hatinava kupatuku vari kujobhe uchavaziva mai muna shoka vaonewe uchavada ganda kokusimba aiwa Clarice kwai ndakabvunza murume wacho nati koma riri kuida rini kwai mwedzi ukapera unocho kwai ndikuunganidza kwai mwedzi unoyu ukapera saka ndopatichaenda hanzi vakakunyepera vakaninyepera ndaikethi ndotuka vanhu handituke vanhu ukambondona achituka shuwa zira rangu ndosara ndichitukana nemi panapa imi munoya panapa tichitoseka tichimbowanzirana edu mucomment section kone zvikaa ndingatomira kuti why they said I must save it no there's a difference andika there's a difference kuseka ndikuita nyaya remember guys I am ngoti vanhu vanenge vachitaura mastreet mamuzozivi ndinenge ndiri host guys saka pakaita host yekuti ndinogona kufamba nenyaya yekuti vanhu vanakirwe ka I do that not necessarily kuti nokuti unofarira lulalula guys isusu tave kuma-40s guys zverulala zvamodotudza isvika izvi togona topedza kana ma2 weeks kana ma3 weeks tisina kana shungu nazvo hatina kana shungu nelulalula izvi the truth be told bvunzai ma40s apakudze zvamototiudzana mastreet ndezvekunyepa ane tichasvikawo here kumazera edu muchaona tinenge tichitongotaura zvokungonakirwa nekufara nekutoseka nekuti zvinhu shoifaye animona zvokuti shoifaye zvedula zvamotudza zvita kuma-40s hatina kana handibvi pana vadzimwe ngwaneni agara nemi kusvika na11 ndigere nemi pano ndigere nemi na11 babekongo vata kudhara na11 ndigere nemi pano dzimwe ngwana 12 tigere pano saka luleleyo yamuzoti tizoida zvokudaro kupi hatichina kana shungu nezvazvamototipa izvi kana shungu mufunge imbodzokera kumasiti muzona kuti mashows ishows ya ndo chinonzi show ndo anonzi mashow
hanzi musanyepe. Precious Rose no zvone chine zvinonetsa tikuconvincei, zvonetsa tikuudzei. Kwanzi nakazi kalili ndiri over 40 million every day. Hameno twakaita seiwo every day. Once a week, 2 weeks, kuka one pa vike naka one pa 2 weeks kukana shungu isu. All right guys, ndakwenda guys, tobatsana ndichika stay tuned. Ndikana prophet wachuya ndichakuisira i post andika ndichakusipa munozoita makuseni. Sha baba pana panobuda na 5:30 vachibuda pana pachinda kubasa. Zvenu lalala tichitoitira imimi vachidi kuti musununguke mufare. Anoona isei show guys, zvakafanana nemaskits tuma shows tokuti muone mufare. Haliti problem yenyu munotora everything too serious, motora everything too hard. Anoona handizvo kwai hoko ina marwe Clarice izvo takatozvigamuchira chero zvika unoti izvo zvavako herewe, unoti havako. Vane vari kuwanza nda kubata chete haripo mazano manyanga kuti ndiani varipo kana shungu woti hakuna azana bana chete ndiani mazano anenge ari manyanga asi anenge aripo nokuti handina ushungu nefoni yai kubata foni yomunhu andashungura zvino kutsvaka zvinizvi handina, saka handina dhiri nazvo. Inchanoziva chokuti chero vakabuda kubasa vakati ndasoindepinaka inde chingori pemadhairis ndichizvitambira nemadhairis angu. Saka shungu yekuti nditsvakane nemunhu ndoiwanepi. Asi guys, let's be honest, shungu yekutsvakana nemunhu ndoiwanepi. Inde ndakazvigarira pano tozvirovera 4 hours edu tiri pano, ndapedza panapa nenda tonoita nezvipanongosvika ndichinogeza chipedza chimba mbedha kubu nehope ndodziwanepi. Munhu panozopinda ndotopozo zviwi kuti wakapinda nguva yacho ndoiwanepi. Hanzi naana moyo. But handi zvinosiyana nenhingirikiri, zvinosiyana I think nebody dzevanhu. I think so. Zvinosiyana nebody dzevanhu like maybe. Namai vake nezuro mukomana akaenda kwati chichiuda. Aiwa asi nezuro akaenda last week munhu yayo. Kana andisi akazodzokera nezuro handizivi. Alright guys, morara bwandika tobatana pa second half. God bless you.